Uzangova wekumirira kupimbwa gare ps wapimbwa kuva munhu anoda kuma nekupimbwa unhu iko wakusvikandira muimbwa tasa chiso chako wakanaka fani kana fyucha yako ngamakeke wani zvakuda sarudzo yako uri wani kuzvisa kulasti kana panamba wani usazvibata mboko usazvibata uyanga mwanasikana wakakosha kuzvichengetedza ngaure mugariro wako usazvibata nzenza usazvichipisa mwanasikana wakakosha kuzvichengetedza ngaure mugariro wako zvekuspeyaspeya amira matiri ekupfeva-pfeva long time taps uriko ukavata unopepuka uchivavora usakambire zvaunoona nemeso iva mutyisi pakusvikira kwachechiso zvipepukosha sezvauriko ndozviripo dai pasina ini teneusiku usazvibata mboko usazvibata uyanga mwanasikana wakakosha kuzvichengetedza ngaure mugariro wako usazvibata nzenza usazvichipisa mwanasikana wakakosha kuzvichengetedza ngaure mugariro wako usangova wekumirira kupimbwa gare ps wapimbwa usingandifoneri iwe usingandifoneri sachiso chako wakanaka fani predominant ndakabloka nazuka ndakabloka nameumeu saka I can't answer, I can't respond, I can't do anything ndakabloka nazuka. That's why ndikushandisa this account ndine 24 more days. usazvibata nzenza usazvichipisa mwanasikana wakakosha kuzvichengetedza ngaure mugariro amira matiri ekupfeva-pfeva urombo usakutuma kuita mateya ukavata unopepuka uchivamora usakambire zvaunoona nemeso iva mutyisi pakusvikira kwachechiso zvipepukosha sezvauriko ndozviripo dai pasina ini teneusipo ndakamirira usazvibata mboko usazvibata uyanga mwanasikana wakakosha kuzvichengetedza ngaure mugariro wako usazvibata nzenza usazvichipisa mwanasikana wakakosha kuzvichengetedza ngaure mugariro wako masikana saikoma mukasema neri kumatima nenyika ichiti aiwa chirongwa chesande nhasi ngatisangane pachirongwa chesande nhasi kudai so ngatidedze vamwe tisvike pa350 and then we can start andika anasifana ndeipi anzi who's typing for you ndini ndiri kutaipa right. Let's support upcoming artist Imi. This is straight from Gwero 054 Imi muna 054 ndokwatakakurira ndokwandobve Gweru iyozvi ndiri wegweru ini handiti maona. So support your own, support one of your own. Kamuchinda kanorova, kamuchinda kanogona. Ngatidedze vamwe tisvike pa350 guys. Ngatidedze mai muna chinyaya mabheji sure handizivi kuti zvinofamba sei. I don't know kuti nyaya mabheji zvinofamba sei because handisiri ndinopa vanopuwa nasuka. But anyway 054 igweru anditika izi gweru zizo pamike anobva pagweru apa mufana uyo iyozve siza pamike ai chinga mushandi chauya chigodoko vadumere yarira kupfura ngoma tingadiko chero kupinda boma handike ndaramo yakadai yakauya pfungwa dziri pakutsvaka mare kana mbongo zvakasunga inina nfare ndaramo semune kutimba ruware unoendwa kusika mwe
unoendwa kusika mwasina nsare zvandiri baba inini yamai ndotofanira kuzvikona ndakadai muri ikachema inini ndikachema misodzi ndo yotoseva pano nhasi zvazvati nanganangone zvimekuzvidira sikwatosvipira zvakazvakatanga zvaida matyira sipatakananga ndokwavichakuyo pfungwa dziri pakutsvaka mare kana mbongo zvakasunga inina nfare ndaramo semune kuti maruware unoendwa kusika mwasina nsare pfungwa dziri pakutsvaka mare kana mbongo zvakasunga inina nfare ndaramo semune kuti maruware unoendwa kusika mwasina nsare zvazvinoomera muwiri wechingwa nosama kusimuka wona wapingwa sasendinopingwa kana nzevari kuti shinga mushandi representing us pagwera zizo pamaizi wapachaniwa tambi zango rinopone iye osho namonga zvakasunga inina nfare ndaramo semune kuti maruware unoendwa kusika mwasina nsare pfungwa dziri pakutsvaka mare namonga zvakasunga inina nfare ndaramo semune kuti maruware unoendwa kusika mwasina nsare zvandiri baba inini yamai gweru muriko here uko muriko here gweru uko zvimekuzvidira sikwatosvipira zvakazvakatanga zvaida matyira sipatakananga ndokwavichagumira aiwa guys gweru iri kuzviita gweru kugona guys imi tanga tisinawo vaimbi kugweru uku tanga tisinawo vaimbi vanotimirira kugweru guys tanga tisina zizo pamaiki pamberi newe zizo pamaiki tichakusapota zizo isusu vanasisi vako tinenge tinewe tinoifarira. We just want your music, we just like your music. Pamusic apa aiwa tinenge takamira newe tinenge tichikusapota tinenge tichitenga sanasisi vako kudai so because aiwa ka tokutika mwana wemuhudhu ndokutika wemuarea anditika dzendokuti dzemudanga anditi aiwa tinenge tichingosapotana tichingoita anditika right tasadwa guys nevanhu about 6 people only tichikwane 350 6 people only aiwa anogona zvake guys. Let's support all our local talents guys, all our local talents, all our upcoming musicians from Zimbabwe guys. Let's support them. Tinana Daisy vari kusimuka, tinana Tembaman vari kusimuka, tinana Zizo pamaiki vari kuda kusimuka anditika guys. Let's support our local musicians. Let's not go and support vana Joe Thomas nana Boys to Men tisinga support vana musicians edu anditika ndokuti rudo anditika ndokuti rudo kwacho ikoko ndokuti maZimbabweans acho noti kungoshora isusu utita chakanaka mukaka urungu munyu pamusic apa aiwa tinotofamba naye pamusic apa anotigonera handitika ma054 muriko here uko kana muriko ma054 big up to you, I love you all mese ma054 ndichiti aiwa ndikoko handei pamberi nechivitori pamberi nekureketa chivitori right. Topic yedezo ranhasi guys tatichimboya panapa timbosangana varume vose nevakadzi vose timbobvunzana nditika kuti ayo kuti tinozvifambisa sei, how do we do it, tozviita sei, how do we do kuti tokwanisa seiko kuti marelationships edu kana kuti dzimba dzedu handitika tingo akwanise kumira. Saka topic inobata kwese kuvarume nekuvakadzi, haina kuti hanzi ndeye vakadzi chete kana kuti ndeye varume chete handitika, kungobatsirana handitika nekungoudzana handitika. Anyway, so tichida kuziva kuti zviri kufamba sei imimi vakadzi, what are your complaints zvamunoshuvira mukati memarelationships enyu kana kuti memarriages enyu. Imiwo varume chii chamuri kushuvira kuti vakadzi vakuitirei handika mukati memamarriages enyu nemarelationships enyu, because marriage is all about compromise and a relationship is all about compromise. Hakuna chinonzi kwanzi ndini ndine gumbo rinorera pano, igumbo rangu rinorera pano saka ini ndotoka ini ndinoese. Aiwa, mumarriage hakuna izvozvo and hakuna chinonzi perfect marriage handika. Hanzi nevakuru hakuna imba isinganayi, zvichireva kuti
somehow pane maburi mukati medzimba dzese anotombodonha chete handika patoda kugadzirisa. Sometimes tinenge tichitokanganisa tisingatozivi kuti titokanganisira vamwe vedu handika. Sometimes ivo vanhurume vanenge vachitotikanganisirawo vanhukadzi vasingazive kuti vari kutikanganisira handichimaona. Pane zvimwe zvavanotaura, pane zvimwe zvavanoita vasingazive kuti vari kutokanganisira vanhukadzi tinobatirira handika. Ndikazviitawo ndirini munhu wechikadzi, murume yeye gunoita guyo zvinenge zvichingoimbwa kuti aiwa paya wakazondidai, paya wakazondidai. Pamwe inini ndakatokanganwa kuti ndakatozvitaura in passing zvikapfuura handika. Chinhu chinonzi relationship, chinonzi marriage handika, chinhu chinoda kuitwa work handika towards, chinhu chinoda kuitwa work kuti vanhu vakozive kuti tagara. Now iko zvino ini handizivi zvangu, vanhu vakawanda vanoti ma 50-50 tinoita zvinhu zvedu 50-50, inini akadai ondodhonza ndakadai so, odhonza akadai so, but zviri kushanda here handitika, handizivi. Toda kunzwawo kune varimo ma 50-50 macho, and this is a free platform. Mune munhu anotaura zvaanofunga kana zvichishanda, ende musakangana kuti chino zvinogona kundishandira inini zvinogona kusashandira iwewe handimaona, zvinogona kushandira the next person zvinogona kusashandira inini handitika. Saka it's about both sides handimaona, kudarana handitika. Let's feel free guys to come and contribute pano, umwe nemumwe zvaanofunga, umwe momumwe zvaanoona kuti aiwa izvi ndizvo handitika. Maybe tikadai, munoza there is no formula in marriage. There is no formula in a relationship for it to last long. But we try and strive. Our main aim is for us not to see, relationships, just gets broken every day. My marriage is bachingo putika every day, and we do nothing. We sit back and do nothing. We are not saying what we are saying. Pano shinogona kushandira. But kuno umwe shinogona kushandira. Kuno umwe shinogona kusakushandira. Kuvakana nekuumbana nekusimudzirana sevanhurume nevanhukadzi handika. Saka varume zviriko zvatinotokuitira isusu vanhukadzi zvamusingafariri handika. This is the day, this is the platform yekuti muye muzvitaure. Vakadzi zviriko futi zvamuri kuitirwa nevarume ava kudziva zvamusingafariri, zvamusingatodiwo handika. But sometimes hamuna magatsi ekuti umuudze straight to his face kuti you know what, izvi zvauri kuita izvi handizvifariri, inini hazvisi kundibata zvakanaka handika. Saka this is the platform, what you just have and then you put in your input or contributor handika kuti inini nangu I feel kuti maybe zvikadai vanhurume dai vakatidaiwo zvinogona kutifambira. Vakadzi varume votaura kuti vanhukadzi dai mukadai zvinogona kutifambira handika. So that we try and build one another. We are sick and tired of seeing these dramas every day. They don't pay, they don't build anyone. Zvinongori makuhwa tinongoona achidarika achipfuura, hazvina zvinotiumba. But this life, after this life, kune vamwe vanhu vanogona kutobatsirika izvozvi. I know kuti pane macouples aripo, pane vakaroorana vari pano handika, right? Do not take everything that is going to be said, cannot anything that is going to be said pano personal. Just take it as a conversation kuti vanhu we are here to discuss. Ukaonzwa voice romwe wako rafona pano usazoenda kumboti wanga uchireva inini aiwa. This is a discussion. Iwewe what you can do is to listen handika, sit down and introspect. Alright, saka maybe ndizvana ndichitoita izvi munhu angashiza kundiudza handitika, rega kuzonosvikoita fight kuti wanga uchireva ini wandifumura palive aiwa. And it's a discussion because umwe munhu ana magatsi ekudza mumwe munhu straight to their face kuti izvi zvauri kundiitira izvi hazviite, because vamwe venyu muri shumba, vamwe venyu hamuteereri zvachose handiti maona, hamutodi kuudzwa handiti mazviona. So ndosaka tati titaurirane pano, is just an open platform, an open discussion. Haine ine munhu, no catching of feelings. Musavhure ma feeling session enyu ana zuva, musavhure ma feeling session enyu ana BP garage handitika. It's just an open discussion. And then secondly, pano pa page apa tukwe munhu, pano apa you don't bash somebody. If usingawirirani zvitaurwa nemunhu handika, unozviadressa in a way yekuti you don't bash somebody. This is one page whereby I won't hesitate to block when you bash munhu anenge afona. For instance, pafona munhu achitaura kuti inini nyaya yangu yakamira yakadai, ndodawo hope kuti ndingapinda approach ndakadii kumba kwangu kune mukadzi wanga kuti murume wangu, and then people start bashing that person, ndinotokubloka handika. Let this be a platform full of love, full of building one another handika, as varume nevakadzi, as vasikana nevakomana kunzouko handika, right? I think the number yekufona iri pamusoro apo. Let me quickly take the number again handika, right? It's in the South African number. Kune vanga vasiri ku ziva kuti number iri kupi. Let me take the number.
That is the number to call ish. There is the number to call. The pina the number, guys. You can call WhatsApp calling and tika munogona kusave a number pa WhatsApp calling more phone and tika taneta never remember ninga chingoti kune vakadzi every day. Hey, how do you respect mumbama? How do you respect iwo murume wacho? Are you respecting? Because the respect is two ways. Respect is earned, it's not demanded. Iwo wese munhu wechirume uri ku respect here mu wako, uri ku respect here mukadzi wako. Are you respecting that, you know, fiancé of yours? And tika iwo mukadzi and tika unengo taura kuti ini baba mamusi ku respect apana mamusi kundinzwisa mamusi kundirespecta iwe wacho uri ku respectawo here handika baba vacho uri ku respectawo here fiancé yako handika. This should be a two way. Dzimba dziri kupwanyika dziri kuputsika. Ma divorce cases, they are on the high, you know, rate takatarisa, and we do nothing about it. We don't talk about it because zvinodi tsinge chiti kwanza azvitaurike zvinotyisa zvinodaiso andobona for the fear of being bashed, for the fear kuti hadizivi handika hanzi oh, paita first caller atofona panapa. Okay, let's hear from the caller what she has to say. Caller, hello. Caller, hello. Caller, hello. Okay, ndofunga network yake yamnetsa. All right. Ketimufonere be. Network yake alright. I think iri kunetsa network yake. I think iri kunetsa, right. She'll call back. Kana chirega nditombo idzima phone yacho igodzoka maybe yane need a restart, right. So guys, you are free to call. Phone ishe nyuma noda kufona tinzgo your input handitika musanyare uyaitinzgo kuti imimi Bluetooth device is ready to pair. And tinzgo kuti imimi kwenyu zvinokushandira iwo ndezvipi. Maybe zvinoshandira umwe munhu handika zvinogona kushandira ma relationships pamuti mumwe wako anenge kamwe kahunu kaunenge usingatofariri kaunenge usingadi but unotya kumuudza kana pafoni wapano ukaziva kuti iro ivoice reumwe wangu iro rafona iro handika don't go and fight ranzi wanga uchifona uchidai so handitika ari kutodawo kutoti ataure. The Bluetooth device is connected successfully. Ari kutodawo kuti ataure so that uwe ugadzirise handiti. So kana varipo vanokwanisa kuti vafone, please tifonereiwo tinzwe kuti imimi munoona sei hanzi vamwe varume havasi romantic. Alright, tarisai, if you are saying kuti vamwe varume havasi romantic, what do you mean? Uri kuda kutengerwa maruva here? Uri kuda kuitwa sei nemurume wacho? Because if you just say kuti vamwe varume they are not romantic, be specific. Romantic yari kutaura ndeipi? Anditika ndeipi romantic yari kutaura? Uri kuda kuitwa sei? Because ukangoudza murume wangu kuti you are not romantic, and then achandibvunza kuti kana nditi handisi romantic muruda kuitirwa chii? Muruda kuitwa sei? Muruda kusumudzwa here? Muruda kunanzva pasi petsoka here? And then handina kupedzeredza handiti tell them straight away kuti vamwe varume havasi romantic pakuti maybe even Valentine's Day atomborizivi kuti Valentine's Day. Umwe murume kune varume vasingazive birthday remukadzi wake, kune varume vasingatomboziva kuti mukadzi wake anopfeka pant bra size ani akwanise kuti atengere, of which maybe iwewe ndo zvaunenge uchida kuti one day umboonawo baba vakauya vakabata kaplastic kaEdgars kana kwaFortune kuti amadam ndakutengera, maybe ndo romantic yaunenge uchitaura handisi kuziya. Kana kuti zviri kureva sei, kana kuti mukati medzimba dzemukati umu dzemubedroom mune zviri kuleka here, romantic yakutaura neipi iwewe? Zvokuti vana baba inongori fugunte zviri kufamba sei? Handitika hamuna here romance inenge ichiitika, ingori yekuti changove chijairirana yekuti ndakamujaira uyo asisina basa chero ndikangoti tendoka tarisa kuno otola basta zvatopera. Ndizvo here zvamuri kutaura kana kuti muri kureva kuti chii? Let's be specific kuti tinyatsokwanisa kudini, tinyatsokwanisa kubatsirana ipapo. Handitika hanzi muda kuti machine irowe heavy here, hanzi muda kuti machine irowe heavy here. Okay, still might be handina kunyatsonzwisisa kuti machine irowe heavy uri kutaura kuti kudii. Guys, this is a free platform, munhu wese free kufona. Ndofunga paringoda munhu wana anovhura musangano kuti afone handitika, and then zvitangire ipapo. Varume kwasha divinishai sanganai nevakadzi mumacomments, musanganai nevakadzi mupafona. Thank you very much. Right, tina first caller weda tanga kufona panapa. Caller, hello. Hello. How are you, caller? Hello. Hello, caller. How are you?
I'm fine, thanks, and you, Sis Melly. I'm good. Very right, Morise. Ndiri popo. Yeah, I'm single, zvangu. And is married. Okay. But I think my problems at no one to sangana na my relationships with men. It's like varume vazwana they are too lazy men. Avadi kushanda. Okay. One, the other thing is our respect. And zvaitwa kudhara nevakadzi like zvaitwa kare nevakadzi anzuri nevakadzi vachingoti ndipowo mari yechakati rwarirwa handina mari yerenti zvakati ndo zvakuitwa nevarume vemazuva ano izvozvozvo. Like a lot of guys inini in SA, so ndokumazhinji vandongonzwa around me ndongonzwa vachitaura the same thing. Ndikudawo mari ndava ndazoitirwa chakati ndarwariwa chinhu changu chakati haisi kunyatsofamba chini. I'm like zvatova izvi zvaitwa nevarume nevakadzi kudhara ndo zvakuitwa nevarume iko zvinozvo. Okay. Saka varume vakuda kuchengetwa nevakadzi. And the other thing. Exactly. Enhamba yavarume vakawandisa. Even if ukaenda mumagroups edu echikadzi vakadzi vari kucomplaina kuti murume wangu anenge murume chaiye akatoroora asi ari mumba anoda kuswera akarara. Mukadzi ndianomuka achienda kubasa achifidha achibhadhara rent, and munhu akadaro uchimufidha uchimubhadharira rent uchimurespecta iye haadi kukurespecta, haadi kumbokupawo respect in return. Pamusoro pechimuchengeta anenge achienda achinoita vamwe vakadzi kunzoko. So I think zvinhu zvatinongoda isusu vakadzi zviri very very simple. And I don't know if there are other women vanoda mapereke, but as for me ndokwanisa kuzvimiririra ndakazvitaurira kuti inini handitomboexpect kuti dai munhu andiitira dai andiitira chakati every month dai andipa mari. No. All I need is someone anondida achindirespectawo. Respect zvichienderana nekuti hausi kundiitirawo magere muri iwe kuti tinokwanisa kubatirana mafoni, you know, hapana chihwande and all those kinds of things. Zvinhu zviri very simple zvisingatengwe nemari, zvinhu zvisingade mari kuti ndoda mari. No, zvinhu zvingori simple, but it's like varume vemazuva anaya they're just too much. Alright. Ndo maonero angu. Alright. Kola rikatimbomira takadaro watiwo yanoti marriage are still single. Wakambosangana nazvo here izvo kuti wanga uine munhu kana kuti wanga wakamboroorwa before asi munhu uyuyu waibatsirana naye uchimitira zvisend everything but in return anga asingakupi that respect, aiswera akarara iwe uchinda kubasa ndiwo wakuya nechingwa pamusoro pezvo oda kutonga futi. Wakambosangana nazvo here kana kuti zvinhu zvauri kungofunga kuti I think dei tikadai vanhu vechikadzi? Okay, inini I was married before, but munhu andandakaroorwa naye aiwa anga ari very good in that area. Anga ari munhu ane respect, munhu wokuti munhu aindiitira everything handiitika. But pama relationships ndo pandakazosangana nevanhu vakadaro ivavo. Kungoti ako munhu Okay, hold on my sister. Your ex-husband was good in that area. Respect. And you mentioned, sorry, ndikukumentaura zvinhu zvawamenshena iwewe. Wamenshena kuti varume tinoda vakadzi atidi uchitirwa, handitika vakadzi tinoda kupiwa mari, vakadzi munhu ngatibatsirane mumba, indika kupawo respect, you will give me the respect in return. And you said now kuti your ex-husband was good, handitika in that area iyoyo. Handitika I think ndikutarisa kwangu inini ndikatarisa kunzoko ndo zvinhu zvakawanda zvawamenshena izvi zvikuita kuti mamarriages akawanda kuti marelationships akawanda aite aparare. Saka iwewe chakazoita kuti musiyane nemunhu angari perfect kudai so chi
Okay, my ex-husband anga asiri perfect. Nyaya yanga ingoripo ndeyekuti anga haana kufanana neava vanhu vemazuva ano kuti they are lazy, they don't want to take care of their families and everything. He would aikwanisa kundichengeta inini nemwana anditya, but zvekuhurawo izvo aizva zviri zvekwakewo izvozvozvo neabuse kurova. Okay, all right. Yes. Saka kurova ndeimwe factor. Kurova varume kurova kuti ini ndinorova anditoona iwo because hauna simba, because simba remunhu wechirume nesimba remunhu wechikadzi hazvimbozvi zvakaenzana. Saka iye can do whatever that he wants newe and haukwanise kumudzosera. Ndo yanga iri weakness yakewo, but pakuchengetwa aiwa manga muri kuchengetwa. Yes, that's true. All right. Okay, no, I hear you. Anything else that you want to contribute? And panya ndoda kuwedzerawo panyaya yekurovana. Ndinoshazva kuti okay chichinomhonyatsoitika kuti munhu asvike muri murume pakurova mukadzi ari so weak. Mukadzi kuti haana simba rekukwanisa kudzorera, but sei vanhu vachiona kunge vanokwanisa kusolva nyaya nekurova. Why? Okay, right. That seems more like a question. So we will leave it. Kune varume vachafona tichibvunza kuti ko why muri kuda kurovana nevakadzi, ko why musiri kuenda kubhuwa kunotsvagana nevarume vakasimba vakaenzana nemi kuti murovane navo, because vakadzi tiri weak aka handingasumudzira nemunhu wechirume tinzwe kuti ivo vanochipindurawo vachiti kudii. All right. Thank you very much Kora. Rega tidei vamwe mafonza chakuwanda. Rega timbodeerawo vamwe tinzwe kuti mwana uya vachiti kudii. Okay, Sis Melly. Thank you. Caller, hello. Hello. Hello, caller. Caller, hello. Hello. Caller, atisi kukunzwai, wedzera volume yenyu. Chikatai mufone futi because atisi kukunzwai. Drop and call again because volume yenyu iri pasi. Right. Right. Regai tiva drop and then pane umwe ari kufona pane another phone. All right. Right. Vakawana, let me call back vangu vachitry kufona. Guys, tikanzwa kuti pa line pane umwe ngati respectei tirege munhu ari pa line ambotanga kufona apedze then you also pindawo anditi. Hello, caller. Hello. Muri sei caller? Hello, ndi right. Hello. Tikukunzwai muri kuda kuti chiwo panyaya yechirongwa ichanzi muri kuzvambura vanhu mudzimba umu, muri kurova vanhu ko muri kuda kungoshandirwa makagara kudzimba musingaende kumabasa, muri kuti kudii nenyaya yetopiki? Nyaya iripo ndeyekuti murume anofanirwa kuroora first, hapana unofanirwa kuita something kumba kwomukadzi first, because okay. Varume vazhinji vanoda control but vanenge asina kana kucontribute kana something zvare kuti unogona kutora mwana wevanhu mungogara. Okay. Then munhu weyotanga kutonetsa itoshusha zvekuti hapana kana huku zvayange akaisa kumba kwomukadzi. All right. Kana muchiti anenge achitanga kutoshusha nekutonetsa ari munhu wechirume, muri kureva kuti kudii? Ndimi pavarume vacho chitiudzai kushusha kwamunenge muchiita kuti munenge muchishusha sei? Kushusha? Kushusha kwemunhu unogona kukunetsa, unogona kusakuendesa kubasa futi. Anogona kuti waenda kubasa kwacho unenge achida kuona kuti kubasa kwacho unodzoka nguvai, ende wadzoka kubasa kumubikira kana kumuwachira, but haana chaakaita kumba kwenyu. Okay, mati kana ukaenda kubasa anenge achida kuona kuti unodzoka nguvai, harusi ruchengera vakuru avanoti rudo, harusi rudo here? Aiwa. Zvinhu zvacho zvinozoita wese. Okay. Unogona kuti masvika mambana 8 kamotovanda ndiri kubasa mubva mazvamburwa ipapo. Okay. Asi mimi zvamunoita motozvambura? Aiwa, hatirove vanhu asi kuti isina kuzama kuona. Tichimaona masituation zvakadaro ekuti munhu anotoroverwa kushanda kwaari kuitira ikoko. All right.
saka muri kuti kune varume vamwe vabiya venyu imimi vamwe venyu vasingabvume kuti vakadzi vaende kumabasa kana kubvumidza kuti kuende kubasa anda kuziva kuti wadzoka nguvai ukanonoka unotobhurwa apa hakuna huku yakaendesa saka muri kuencourage vamwe varume kunzoko kuti kana uchigara nemwana wevanhu chinda unobvisawo chero huku zvayo chero mbudzi zvayo chero gumbo zvaro rehuku kutaridza kuti waroora kana wazobvisa waroora ndo zvinozokupa here right yekuti uite zvaunoda nemwana nemunhukadzi nemukadzi wako kubvisa kwaunenge waita ka hakuite kuti uite munhu rafu but vakadzi mukadzi hafaniri kurafwa but vakadzi vanofanirwa kunge vachindonzwisisa kuti murume akabvisei handiti akaitei murume wese akaroora anorespektiwa but vazhinji ka vasina kuroora zvinonetsa ende vanozoda chihure kazhinji kacho kuroora zviri kuti yava right yekurova mwana munhu kana kumusungurudza kana kumuita zvakawanda. Okay, saka muri kureva imimi kuti kune vamwe vanhu vakaroorwa vakabvisirwa mari varimo mudzimba umo vari kutorespectwa hakuna vasiri kurespectwa asi vakaroorwa. Vamwe vari kushungurudzika nezvidaro because mumwe akatobvisa mari akaroora mukadzi akapedza akatengera mukadzi motikari but ndinoda kuti aita chinhu chakadiri kumukadzi kamukadzi anogona kutongotorawo machansi because murume akanyarara kana kubvisa kaizvo nokuti murume unogona kungonyararawo so pane kamwe kadisrespect kane vakadzi vanenge vakaroorwa but kanofanira kunge vachidini kachibviswa kamwe kaignorenzi kako karimo kavakadzi vakaroorwa. Alright, no tiri kunzwa saka imimi makaroora here imimi hanzvadzi inini handisaenda roora ndisaenda ona munhu ari straight yokuti tingati ndiri kuona vanhu vandiri kuona vari kutamba havo vari kuda kuita magemu ndikanoda kucheka kuti munhu ane life yakaita sekati ane mari yakaita se saka ndizokasira kuona. Okay, asi muri murelationship yenyu? Sorry? Muri murelationship yenyu? Ndiri murelationship handisi zvakanyatsokudzisa saka handingapopa jeke it's complicated. Alright, let's talk about you. Maya zvakanaka muri murelationship but relationship yenyu iri complicated. Handika, please. Chii chamuri kuti imimi relationship yenyu iri complicated? Chamuri kuti chiri kuita kuti relationship yenyu iite complicated imimi chii? Ndikuti handiti iri complicated ndechekuti hasi kunzwisika munhu anoti madanana nhasi pounotoita plan yekuti you want to do something uda kuita ma-introduction anobva kunjenga saka haipovapo. Okay. Kuzamba kunozati wamhangisa waita speed watowani. Saka yenyu imi ndeyekuti musikana wenyu haasi kuda kubudire pachena kuti aiwa handisati nda kuda kuroorwa imi muda tunoroora but pamunoti ndakunda nobvisa mari obva ngotsika asi muchitodanana henyu muchitongodlanana. Ndo zviri kuitika because unoreiza mari woona munhu achitozonzinga ake asingabati. Okay, hamuna kumboti mutrai kutsvaga kuti maybe pane umwe here pasaidi kana kuti zviri kufamba sei kana kuti mumbogara pasinei mutaure naye kuti ko iwe unogozoti tichidanana sei tichilambastana ndoti ndakuda kunoroora wotsika zviri kurevei? Mibvunzo yakadaro manje ndoibvunza but ndinopiwa ka unonyatsoona kuti zvinonetsa munhu anoshanda anenge achishanda myself ndamboshanda ndo reason handii ndichipiwa iyoyo. Asi imimi makamudza kuti kana muchinge maroora munhu mukadzi wenyu afa ngokushanda? Inini handina kudaro. Inini haasati atomboziva kuti inini ndiri munhu angazova munhu akaita sei because zvandiri kuratidza paari ndezvekunoratidza attention kumuda nekuita zvaanenge achida panguva yaanoda but zvekuti azoziva kuti mitemo yakaita sei handigonisa mitemo pamusikana asati ava mukadzi wangu. Okay, all right. I wish you good luck my brother kuti aiwa muchagadzirisana inyu. Ndikutoona hangu macomments mwachiti marry me ndiri panhangu kola ndida hako ndididi aiwa ndo panonzi padiaries panenge vane vasikana vagara vanenge vakatomirirawo tsikombi dzagara dzakatomirira kurogwa asi dzisina wanoti komakadiko sisitireni patauya varume vakaita seni kudai so havanonoki kujambira kuti tiripo uyai kuma inbox mukasitedza macomments muchasangana nawo macomments arimo macomments vari kutokutsvagai
mubva mainda yenyu munodii munandisi kuti relationship yenyu toda kuiparadza nemunhu wenyu aiwa ndiringoti kana muri kuda zvokugara pasi kuti musetile muroore pane vari mumacomments vari kuti aiwa ini ndiripo hangu uye hako kuno titaurirani tiroorani ndakati totodawo munhu anondiroora kumakomenti ndichazocheka but iwawa nekuda kuonekwa wachiita makomenti pakadai ndava nevamwe vanhu vandakasangana navo from this platform yenyu ndaona zvakati wandei so apovapo ivo vanhu vakadaro vausireti hwakunoneza the rest ndova ndichitotoona ndinde vamwe vacho ndine lacho yekuti ndotosangana navo but once ndaenda pastage yekuti ndauda kuita mindset yacho mwana munhu anobva angodya pasi haazozvisi kuti nechia kuti I don't understand kuti muchidanana muri kumbodanana zvakanaka zvinhu zvese zviri kufaya all of a sudden makuda kunoroora munhu achadi kuroorwa munhu akutsika-tsika achadi zvemarriage saka chii chiri hamusini here muri kuleka samui indokubatsira sei because nandizivi pamwe kuri kuleka pamwe ndeuku kwakavanzika uku indogoziva sei kuti ndekupi kuri kuleka pamwe kuri kuleka ndekupi kwakavanzika uku sei vose vari kungodaro kuti kana madanana zvakanaka munguva yakwana pamakuti ndakuchinobvisa mari yangu ndichiroora munhu otanga kutsika-tsika matine pano paplatform makambosangana navamwe zvevakadaro mukati modanana navo madanana navo zvepaya hapanoda kunobvisa mari munhu unongotsika-tsika odla pasi saka ini ndogoziva sei kudawo pamukati deep pamwe kune kuri kunetsa etime yangu ndiyakupera inini I know how to treat someone ndinoziva maitiro andoita kuda kuona kuti munhu ari pachokwadi so the way andinoita naye kazhinji vamwe vanhu vanogona kuti vasinzotika the rest vasikana vanongofunga kuti ndiri munhu anofarira sika anofarira zvekurara navo vamwe vacho ndini singatombotarisire izvozvo handisi mukuzvoya ndomuratidza rudo rwese but zvekumhanya kusaidi kwemunhu ndokumbomira ndobva ndangoita nge munhu ari straight zvokuti anobata foni yangu aita madiro nayo yake foni handinabasa nayo once ndakuita masages akadaro munhu unobva angosvedza ngoiona asi muchireva here kuti kulambasting kumuri shapo sorry kulambasting munonyatsogona munozama ikuvoko is my secret because handisai ndambobata munhu ndingati kuita number 1 nekuziva size 0 because handisai ndakambogara nemunhu mumba saka pamwe vasikana vano zvavanenge vachidaka saka vana vari kumazana vasikana vari kumazana vanenge vachida kutanga vagugula masettings vanenge vachida kumbosembula masettings kuti zvakamira sei asati vapinda mumba zvino imomanyira kuti kwainda kuda kungonorora musati masembula munhu anoti aiwa ina handidi anotizaka pamwe ndo pari kunetsa ipapo vijini anoda kusembula masembulu vijini anoda kusembula vijini ina handichazivi ona kuti zvitaurewo just because vachandoziva vasikana variko mazuva ano vanenge vadatanga vambosembula vasati vangoti mumba zvine mukatanga nekungoti ndakungonobvisa asati asembula kuti ko ndakazonowana hangu zvisiri zvandiri kuexpecta mumba umu saka ndozodire gandigari ndazvaka pasi ndatiza inini hangu ndisingati kupedza yetime achaitaura zvakawanda but ndikatopedzera vamwe nguva ndoda kungokurudzira zvangu vanhu kuti kamudanano katinoita tiri mukomana nemusikana kamudanano futi katinoita tazvara mwana wokutanga because pamwana wokutanga ndopane love yakanyanyisa ipopa ndopamunoona mukudanana kwamunoita ndii that love you must maintain that respect yatitopanana before pazapaneka mukarespect kuti mukomana wangu ndomurespect kwemizvi zvo munongozvizivira kupi musati maroora zvokuti kwai kanisa chamwana wedu wokutanga matima hamuna kuroora saka imi munongozvizivirepi izvozvo ndinotosiya hangu nyaya because ndo zvandaona zvaputsira vamwe vanhu mave mazeshinji vinotoona munhu achichema kuti ndaisaziva kuti munhu uyu akamira akadai handitika okay saka mukutaura zvinhu zvekunzwa but zvamunoona kune vamwe asiso zvinoshanda kune vamwe zvinoshanda kune vamwe asiso zvinogona kushanda kwamuri handimaona saka munhu ngauye akazvimiririra musataure zvinhu zvamuri kuona kunze uko because you never know kuti maybe kune zvimwe zviri dhipa zvamusiri kuziva imimi munongotaridzwa zvimwe zvinhu uchazoya netopiki yevanhu vanoda kuroorana nevanoda kuroorwa tozotaura ipapo panapa ndofunga ingazenge teitenge takunyeta alright aiwa hapana kushata aiwa maite henyu kone contribution yenyanzvadzi thank you very much bless you
Anzina kola vanga vachingozvimixa vega vamboti. Alright, mire makoza achawandisa regai tinzwe vamwe. Kola, hello. Ya kola ndine mashoko andida ngotaura mashoma. Alright. Right. Any chanongo kuriti, I think voice yangu young, but don't mention my name. Any chanongo kuriti wakati ndizo kuti sometimes musa push my marriage or ngawasa push my relationships. Alright. You can, unogona kurarama mupenyu wako as a single mother, so tunotofara zvakanaki sister and so on. So sometimes usazvipushe kana uchiona kuti hazvisi kufamba izvizvi, you can even live a happy life without a man. That's my first point. But the second point ndeyekuti kana uri mukadzi murume uya kwauri akakunyenga akati ngatidananei, ndinongovatarisawo background yemunhu kuti akamira sei. Background yandikwete kuti background yandikunyanyotaura ndezvekuti one, tarisa kuti is he able kukuchengeta, because mazano zvinoitika kuti varimo vakangwara sometimes anogona kuona mukadzi ototanga kutoti mukadzi uyu ari kuenda kubasa saka ndataona pekurarama napo. So it's very important tisanyeperana kuti chakakosha rudo chi and so on. Kana uri murume, you must be able to look after the family. Anditi kana iri salary yemukadzi chauya mumba inofana kuya is additional, but responsibility ndiye murume wese. Asi Bible richiti the man is the head of the family. Asikuroti mukadzi murume ako ativa boss mumba, but the head it also means financially that you are supposed to make sure that muri yako ikuchengetwa zvakamira so. So problem inoitika ndeyekuti varume vazhinji they don't want to take my responsibility. Mazola. Especially sometimes we get relaxed nekuti mudzimai ari kushanda and so on and so on. So in my advice ndeyekuti even murume uchitambira mari shoma, tomboti mukadzi ari kutambira 10,000, murume ari kutambira 2,000, murume you must make sure that your 2,000 play a major part within the family. Yes. Saka kazhinji kachona ma-relationships nema-marriages haasi kufamba zvakanaka nenyaya yekuti sometimes vakadzi you become desperate dzimwe ngoti arega ndichingotorawo murume uyu ndigare naye, and munhu wakudaa naye cheko kuti background yake yakamira sei. Especially don't date a man asiri kuchengeta vana vake to previous marriage. Kana ari mukadzi chadani mukutaura zvekurora muti kune murume ndipe ma-V11 yoone vana ndingakucheka kuti mwedzi wega uri kutumira mari here inochengeta vana vako. So it's kuti kana achitadza those things or akatadza kudisclose that information, it means that man is fake. Oyo mumarriage mako zvotsvani kuti agova kuti atsvage kuchengetwa. So ndo maonero angu. Saka kazhinji kachona vakadzi you become desperate guys. Handina murume, handina boyfriend. You can be a single mother anotofara nevana vake asina kana ma-problems emurume. Kana murume azoyawo auyawo and so on, you move on with your life. All right. Kola, are you married? Zakapinda msango. Aiwa kakola. Tinoda kuti tichibvunza tiziva kuti Kola vari kupa contribution yakanaka kudai so vari married here kana kuti vari open for business? No, the thing is that ndaka encounter my challenges. Musatiza mubvunzo wangu Kola ndati are you married? No, I'm not. Okay. Yes. Right. Asi muri mu relationship ka? Ko asi munhu wakawanda pano padiaries zvekuti makoniwa kana kuti mutaure kuti ndiri mu relationship. Handisi kukubvunzai kuti ndiani wamurudana naye nakuti muri mu relationship here. No, I think I also shared the same sentiment yemurume wa ambotaura manje kuti yes, relationship iripo ayo but ine ma challenges. Ko sei relationship very all right, hold on. Ngatimbire ipapo takadaro. Muri mu relationship yenyu ine ma challenges seya previous Kola zvakare. Ko sei ma relationship enyu ane ma challenges imi muchigona kunyatsochengeta nekurespecta nekunyatsoda vanhu murikana navo chichi kuitika. Problem tisi here vakadzi kana kuti chii?
I think sometimes nyaya my relationship dzinonetsa because murume akataura anotaura side rekuzvidefenda. Zvidefendei ndosaka muri pano defend yourself munokubvumirwa kuzvidefenda zvidefendei. Inini I can simply say that I'm not yet 100% healed based on my previous relationship. So I'm scared to commit myself because the nezvakaitika in the past. So I know it takes time, but I think I still have to reach that stage yekupa mwoyo wese nezvandakasangana nazvo kudhara. Saka munhu muri kumupa kadimbu kemwoyo wacho. Saka imi muri kuda kuti munhu akomite kwamuri imi makamupa kapisi kemwoyo wenyu. Imimi muri kupa munhu wenyu kapisi kakangodaiwo kemwoyo wenyu. Asi iye muri kuda kuti akupe izi pisi rose rakadaiwo remwoyo wenyu. Zviri fair here asi zvozvokona. Zviri fair, saka ndiri kuzamoni pandinogona pese kuti tinge tiri the same person. Okay, well, at least I like the way they put it. Muruku try our shenyu. But chamungashu in the alright. So far mukufamba kwa muri kuita mtisingati ari kuti makamboyetekana in the past. Anjika chamungave chamaona so far pakufamba kwa maita relationship chamungashuvira kuti umwe wenyu angave anokuzadzikisira yano kuitira kuti munyatso kufara mucommit 100% mu relationship chingave chi. I believe kuti ingave marriage, ingave relationship kuti ishande zvakanaka panodiwa commitment on both sides. Maona. And kana mukadzi akati achakuda anenge asisachokuda no matter zvaunozama kuzama kumboita sei. I think in any lesson andinodzidza ndeyekuti in any relationship you need to give your heart. Unofanira kuda munhu nemwoyo wese. And vanoda kudiwa, vanoda kuspend time now. Those are the minimum things that is needed, time and also nokuda mudzimai wako. So maybe I lacked on that because of maybe friends and etc. It's a regret. I don't want to blame. I take responsibility. If anyone akandibvunza izvozvo kuti ichakaitika, I have nothing bad to say about my ex. Because I believe kuti kufa kwemarriage or kwerelationship in most time kanguva zhinji inyaya yesu varume isusu. Although kune vari innocent wakaitawo seni, but there are certain things zvandakadzidzawo kuti I mustn't do it again in life. Yeah. But chandinongokumbira ndechekuti varume we need to show love kumadzimai edu, and we need also to take responsibility panyaya dzefinance and etc. Zvakakosha izvozvo. Mukadzi paanotanga kuona kuti ndiye baba umba, ndiye ari kubhadhara rendi, ndiye ari kubhadhara mari yechikafu chevana, yeschool fees and etc. Anotanga kuquestiona kuti what is the purpose of this marriage? What is the purpose of this relationship? Of which maybe sometimes murume unongozvitochita ichidai chitani. Saka ndozvandinongoona. But vakadzi, my last point tipo vamwe mukana ndokuti vakadzi, you can be a single person, musamhanye kuzvipusha kupinda my relationships. Unogona kutogara usina murume zotofara. And varume vari kuteerera musateerere masingle mothers muchifungidzira kuti masingle mothers vari easy kutargeta. Because sometimes varume vanobelieve kuti hakana ari single mother and so on. Regardless yekuti vanhu vanotaura zvakati, I believe there are so many single mothers vane maprinciples ekuti murume kana achida chaizvo ngauya bharora ngaabvise mari. And zvinogona kutofaya. Yeah. Right. Yo, thank you very much, Anjazi. Thank you for your contribution. Thank you very much. Nokumiririra vanhukadzi. Right. Kola vamiririra vanhukadzi. Kanzi varume, right. Pane vangu vachisenda panzi ndifonere iwo vari kusama message. Right. Let me call them back. Tione. Hello, Kola. Muripala. Yes, Kola, welcome Pachirongwa. Hello, welcome Pachirongwa, Kola. Ndiripa live, ndosaka ndakufonera ibe kandi mati muruda kutaura. Pane nyaya yekuti tinga kubhudhawo vazoti chikubhudhawo vazoti vakaorerawo. But inini ndine mubvunzo wani nabhudhawo Sis Melly. Vari kuti zvanhu vanogona kushabuli ende futi vanogona kuchengeta vakadzi, but mubvunzo wangu uri kupa kuti sei vachiri single nanhasi. Hanzi vakadzi ndimi muri kutiza.
taita senda wanzwa vachitanze vakadzi vazhinji vari desperate. Hanzi vakadzi ndimi munotiza hanzi patime yandinenge ndakuda kuenda kunorora vakadzi vanotanga kutsika-tsika saka ndo zvavati ivo havasi kuziva kuti chingave chiri kunetsa kuti vadaro. Saka nyaya iripo panapa ndeyekuti tingabatsirana sei kuti marelationships edu kana kuti mamarriages edu amire. Iwewe wakazvimirira wakadaro, what can you say kuti uchiudza vamwe varume kuti ini nhanguka chandingada kuti ndiitirwe inini chingave chiri kuleka kuti chiri mumarriage yangu kuti inyatsomira ndechekuti murume haasi kundirespecta, haasi kudai. Inini semunhu ane 20 years ari mumarriage zvangu ndokwanisa kungokupawo 2 cents dzekuti marry your friends, marry your friend. Rega nditange nevarume first. Imimi varume imimi siyei kuda ngoti pawaona pesa wongoteerera. Okay, fudzei kufadza vakadzi venyu mudzimba umu. Mune munhu ari kundisekesa, mirai ndibude. Varume kangavadzidze kuappreciata munhu wako unenge uinaye. Takateerera abva panetwork munhu. Kola vabva panetwork. Alright. Alright, takuva dropa. Kola vabva pane network pavati kwai pane munhu ari kuvasekesa, right? Saka vanenge vabva pane network, regai titore vamwe, right? And I've been trying to call alright, no. India kudare. Right. Apa varume vari kufona sei? Regai vafonere bheki varume vacho tinzoti vari kuti chiri kunzinesa varume vari kuenda kusaidi kwevakadzi. Isi tiri kuti varume vanyatsoudzwa maproblems, maweaknesses avo. Varume vari kuuya kusaidi revakadzi. Maswera sei kokola? Muri sei kokola? Mushe. Right. Mati topic mati yanzi what makes a relationship tingabatsirana sei marelationships kana mamarriages kuti marelationships edu amire alaste longer kana kuti mamarriages edu alaste longer, because mamarriages ari kuputsika, marelationships ari kuputsika every day. Imimi makazvimirira makadai so chamungataura kuti inini ndinoshuvira mumarriage yangu kana kuti murelationship yangu kuti mukadzi wangu adai probably aripo umwe ari kuita the same mistake pano mumarriage yake, handimaona anobva atogadzirisawo oziva kuti wosaka izvi varume havasi kutozvida izvi vari kuda zvakati. Iwo vakadzi vauyawo votaurawo muzi mogadzisawo varume kuti wosaka izvi hazvisi kutoita izvi, tiri kudawo izvi. Alright. I want to say guys, I think Zataura like you're better off marrying your friend. What that means is you need to build a relationship. The shamari yako andiri. Shamari yako ndo munhu unototi munozivana anoyomba kwako achikubatsirawo muchitamba mese zvakanaka. Problem with my relationship vana havazivane andiri. These people who are getting married, they're getting married because the wrong reasons. They're under pressure. Okay. No, they're for the right reasons, but they're not ready. Okay. They're not ready because they're doing it for society, they're doing it for the family, they're doing it for, church would tell you, sisina buditaona mchizudana napa irora na ichatai. And I don't think that's right. Kana mabereki kuti ako mwanangu ane 40 years azotwarwa nakurorwa sei. I don't think that's right. Zvine kakubvisa confidence muvanhu. Nekuti chinotanga rudo muri ma friends andizwa. And kana maita maushamwari munesana kwamunoita paushamwari hwenyu mugadzirisana. Muta kakudanana kamwe nako paushamwari hwenyu mudanana zvakanaka. Kana iri nyaya yesitonyi inozoyo zvayo as a bonus. As a bonus. Because chinoitika ndechekuti vanhukadzi vakafanana nemazai. Unonzwa? Vakafanana nemazai nekuti ukaridonedza yokauti. Mazoona. Kune mashuruga anetsa mudzimba umu ekuti vanofunga kuti mukadzi chatoo chizukiso. Mukadzi chatoo chimeti
chepamusojo danotsikirira. It's not right. Kodo wangu arume, kodo wangu akadzi mabhanditi chaicho mabhanditi kuti ukamutsiura panoda wangu hatitirwe izvozvo ifa ndiwega murume hausiri wega murume. You don't do that, sisters. You know, it's nice to find somebody who loves you for you. Zvisina shamwari dzavo mukati kana vamwe vanhu. Make sure your partner is your best friend. Don't go to your friends and tell them what your husband is doing to you and for you. Kune dzimwe shamwari dzakatoteya. Wafanana uri mukadzi unoudza shamwari akanzi murume wangu anonaka. Unoswera wakokoterwa murume iwe. Handiri. Ukaenda kwanoudza shamwari dzavo kuti mukadzi wangu anonaka. Anoswera akokotwa mukadzi wako zviri kuzvimashuruku zvisiri kumbomisa mazuva anaya. Unotsapurirwa munhu. Unanorwa 10 not up. So kuti relationship ifaika kutaura chokwadi ziva naye kutaura chonzi chokwadi. Kana wakapara ngozi kumusha kwenyu dzamukadzi wako kuti ndakapara ngozi ndakambopa mombe dzevarizi kana ndakambochisa munda. Why? Kuitira vana vako. Handiti. Kuitira vana vako. Handiti. You're not doing it for anything. Problem yatenda varume katine kahunu kekuda kutsikirira vakadzi kachibaba kekuti azive kuti ndiri murume. You're not a man without a woman. You understand? You're a nobody without a woman. Because wakaona munhu mukadzi. So please guys, let's respect these women as, let's treat them nice. Let's treat them with respect. And especially vana mukana marriage yakunetsa paine vana guys. Imimi pachenji kana zvisiri kushanda. Do it for the kids. What I mean by that is forget about yourselves and be parents to your children. And relationship yokuti mukudana munhu pane musikana musanyeperane. Musanyeperana kuenda basa kunotenga nandozi mufana kunge muchitenga mortgage. Musanyeperana kuti hanzi munoendesana kutuma resolution odura. Don't do it. Build each other. My ex-girlfriends and my ex-boyfriends itovatenda ivozitovaita musvike pamuri amutuke ex-partner. Don't do that. Akatokudzidzisawo something about yourself zvamusingazivi iwewe. So maholier than thou vanopinda marelationship vachiti ina holier than thou kana desbom pakati pemakumbo zviti ndiye baba pai kana vamwe amai vakanaka-nakawo vavongoti mai ndakanaka mai vofoti ndianese anditi unopera. Let's come deep with Lena. Ngalisaite zvekuti azi nekuronzi ningi azvishande zvezve. Kana wana munhu anokuda mundese zvaari. These are something from that person. Guys, don't go and cheat, guys. Don't go. Hazvina zvinokupa. So taramire mbunzo zisimebvunza izvi. Aiwa handina kumubvunza ndida kutonzwa imimi kwamuri. It seems as if varume vese vari kuuya panapa vachisapota vakadzi. So saka varume vari kusapota vakadzi saka zvinoreva kuti hakuna here mameji ari kusheka-sheka ari kuguduguda saka vakadzi tiri perfect ishi. Saka problem ndeyenyu varumeka. Because hapana wanambonzwa sofa achiuya achiora kuti inini hangu problem yandinaye pavakadzi ndeyekudai ndeyevagadzirisawo pa muchienda kusaidi kwavanhukadzi vese. That means vana vakadzi ndi vana bhoso. For me, really, personally, I have a problem with a man who abuses a woman. I have a problem with that. Personally, whatever she does, or however she does, you don't have to use your hands to abuse her. You don't have to mind to abuse her because you are supposed to from her. Problem kuti munoramba varume vamuchiri kuda handirika muchiri kumuda murume iye unomudzinga unomutuka unomuita sei kana abuda pamba manje azoenda kwaanoenda ane mumusikana handirika maakutsamwa maagumba makuti anga achiziva kuti uchatononyinga mwe munhu uri kumudzingirei. If you still love the guy, please don't do it. All right. If you're saying kuti if I still love the okay, hold on caller. Zorai dzimai imwe device yenyu iri kuseri kweri kuti anoisipadenza.
right? Matimi manzikana, if I still love that man, I mustn't chase that man away, right? Kokana ndichida munu yeye mba, and that man is doing shit. And on me, is cheating on me, is doing a lot of nonsense on me. Because ndomuda, ndofa hungo rambandaka garai. What should I do? No, I'm a garage smell. Varandaka the chair monzu. Ukona munu ashiti mumba anu dangare mudi dangare madongiga. Years ago, because mumba mufanda kuta kungi pants and murume afana ku abuse. You from them cards, Yamataura or Murovi. Or don't let matrace who matrace abuse. Find a solution. Don't make it too obvious. And umsap vomochi is zero. Mozinzo. Musap vomochi is zero and baranza. A barajino shamsi pepe. But when any problem, don't make up this rubber and a muro mega. Muro mameuta. After the most Siakuta and Mabuchi and Mona. So no fear is also. Musap buys when a bond was a bond is bond, is how you bond together. And it's mentally, physically, spiritually, and financially and emotionally. Makazi, you're more emotionally drained in my relationships because Mukazi can assist Murumega, she loses herself. Murume can lose money and material things, and that's it. He can go and work for something else. I can go and find someone else quickly. Okay. But Mukazi now I'm going to invest my emotions again, my feelings again, try and find somebody else who actually does love her and more. So I'm going to Murume when you Sis Melly as you because of who you are, what a marriage, the marriage. Don't do it. But very good, I'm going to do it. I'm not I'm starting to ask myself whether all these men are coming here and saying this because maybe Tirimu quarantine me. Zorai my phone and decide Pani my phone masure kwenyu kuamina your second device. Right. I'm starting to think kuti varume vese vari kuuya panapa vari paside nana madam. So because tirimu quarantine, so obviously you have to come here and take sides nevakadzi. Are you saying kuti vakadzi tadzi? Why then are men going out there to cheat and leaving their wives at home? If us women, we are so perfect and we are so okay, and if varume, you are blaming yourselves. Why so many men out there are going out there to cheat? Why is that so? What happens is now, we're able to defend Wakazava. We have to love and support our women. And as a man, it's a responsibility. It's not a choice. It's a responsibility. You have to take care of her. And you have to take care of her. But if she doesn't know how to take care of herself, she's gonna be in trouble. And can I see that direction? She's in trouble. Just because I'm a woman, you have to love me. I don't have to. If you don't know how to love yourself, I don't need you. Okay? Please go and learn how to take care of yourself because you're gonna need to depend on me. There's a difference. Those are remember be a man. When we become a man, and this guy. When I become the man now, I'll chat out in that guy now that I can be a man and they choose us and it's very perfect. But what I've learned Sis Melly, the way they talk about us as a good emotion and it but when I'm my stretch marks go and kiss that stretch mark, go and kiss Ronda over. Why? Because it makes you feel comfortable in our skin. And the right berry corner. Rodo count out that's number 10 or number 5 because she needs to feel comfortable in her own skin. Because in India, as a name scan, I don't need to turn a favor. Yes, my God. And I would take a chance with them, but I'm not sure about Panyaka Baruna
Okay. And murder. Why? Because mukadzi unokuti unofana kumuda unofana kumunzwisisa ndiye achabereka vakadzi you tend to feel uncomfortable with your own bodies pamunozvara pai and angakuti iwo wazvara mwana vatwana ndokubata as if you're nobody and then I claim to be the father or the head of the house. It doesn't make sense. Okay. And kune vakadzi vakanaka let me tell you that. But kune vamwe vakadzi mashurugu yekuti kanyo kwamuda zvakaita sega uyo anokurwa nebhemba iye. Okay. And anofana mapolisi ndokoda kumuraya. So I really just wanted to emphasize yekuti nyaya dzemamarriages haisi nyaya yekuti wabvisirwa pfuma. I said once ndikati vanasikana kuvabvisira mari hazvina kuti watenga munhu. It's not the license yekuti umudisrespect. Kune vakadzi vane tunhu twavo kuti anogona kuti bhebhi rangu mupesi wangu yogare padeni andidika come padeni but iwe uziva kuti imba ika wakasvika iripo mukadzi ane tunhu twake kudhara. She may respect you as a man in the house but at the same time you need to respect her because it's their property andidi akazokudzi dzinga yokubuda unobuda wakapfeka chi mabin bag andidi unobuda pahwindo wakapfeka mabin bags because deni ndeyake. So really and truly if you really want a woman to love you, if she's giving you attention and really taking care of you, please allow her to be, because you'll never find another woman like that. Musono akabuda bati akanonyengo kana nebenzo. Sis Melly makambodzi chitero nebenzo murodi mimi. Chitero nebenzo apa murume wahamba kubata kana kutoseka kana kutoseka. Kunzi Melly nazo wakachena benzo nezvikana madziwa. Ndokuti nasi Melly wakachena apa wabuda mba wazvindikitswa. But because he's able to do that, you make him more of a man and appreciate him more than anything else. Alright. But at the same time, vakadzi tikadzenyi dzimwe dzamunozomboda kuti dzichishurugudzira imbomira itsikedzodzo hatizvidi izvozvo hatizvidi ngazviende hatizvidi. Okay. Because as a shande, you disrespect yourselves in front of a man. You think I'm going to respect you? No, I'm not. I don't have to. You don't even know your own value. Those are when you support you to a favor. Upon a favor, by back. Can I watch a lambas or watch a more lambas anyway? Whether Udana and or just with a Gumba Gumbanzi, Urmono question. So that's all I can say. Okay. No, thank you very much. And that's the gate. Yeah. Thank you very much, Sis Melly. I appreciate it and God bless. Hey. Chiripo makadizve nyukola. Mira, batai makadaro volume and sinyatso kunzwa mira itione tawedzera volume. Right. Makadizve nyukola. Chinosara inotwa Josh. Motwa Josh, makadikwa nzadzi Josh. Nyangu yakamira akadai so. Ndodana nemusikana anonzi Caroline Smith. Makadana nemusikana anonzi Caroline Smith. So chidana naye ndaimitra zvose zvaanoda but takazotika about andava nemukomana anonzi Lennon. So ndakazoona kuti pamwe semusikana azive zvandodawo. Zvatoimana ngosiyana ngoti ndodiyo. Saka Caroline Smith wamukutaura aripa here pane padiaries timutege. Ndodaira kudaro. Alright, chiregai tione kuti anobuda. Hanzi Caroline Smith. Mirai tione. Kuside kwangu asikubuda. Alright guys, kana paripo ari friends na Caroline Smith, tegai Caroline Smith. Pane hanzvadzi vauya nenyaya yavo pano vari kuti vakadanana na Caroline Smith pano asi in the process vakaona kuti Caroline Smith vaimitira zvese vari kudanana na Lennon Ruizi. Saka guys, can you please take Lennon Ruizi motega Caroline Smith kuti vari kudiwa panapa nehanzvadzi. Please Ashford, can you please take Caroline Ruizi na Lennon na Caroline Smith na
na Lennon Rwizi tinzwe kuti zviri kufamba sei. Ashford ikoko saka makadanana rini naikola? Ndakanana naye now 3 years. 3 years? Yeah, now it's 3 years. Saka makazotorerwa henyu naLennon Rwizi? Mari? Mukazotorerwa henyu naLennon Rwizi? Ndangodiscover ndautorerwa asi ndakawana mamessages. Mamessages anga ari erudo here? Ya, zvekutodanana chaizvo nemafotos acho. Saka ndosaka ndafona kuti mundibatsire. Alright, saka imimi maona mafotos nemamessages mufoni memusikana makabva mabvunzawo here musikana kuti munzwa kuti zviri kufamba sei? Ndandabvunza nekuda kwekuti ndachida kuti mundibatsirewo nemose. Aiwa, isati kwasika katakubatsirai kanzvadzi, imimi handiti ndimi mamuchidanana nemunhu wenyu, mukanyengana nemunhu wenyu, mukaona zvamakaona. Kosaka handiti munoziva, munoenda kune munhu wenyu mobvunza kuti what is this ka baby? Munzwawo explanation yacho. Pamwe musati maunza pano, pamwe vanhu havasi kudanana, isitomhanya kujaja pasina kuvanhu kudanana. Ya, kuti ndizive kuti vari kudanana ndinayo proof yacho nema-WhatsApp messages acho, saka ndosaka ndafona ndikutoziva kuti vari kudanana. Saka imi muri kufona muri kupi kola? Ndiri kuJoburg. Muri kuJoburg? Mamadanana for 3 years? Yeah. Kola, are you serious? Kana kuti muri kuita zvinhu is just to try and kuti musvibise zita reumwe munhu or what? Nditori serious sisi. That's why ndiri kudaro kuti ndikuziva kuti vari kudanana. But maona manudi photos kanzvadzi, why musina kubvunza wenyu musikana kuti ko ichi chichi? Shuwa ndoona manudhu kana mufoni yemurume wangu inini. Ndongonyarara hangu, ndoinda hangu kuplatform kungonotaura kuplatform. Ndisina kubvunza murume wangu kuti ko maphotos aya akasvika sei apa? Mungona sevanhu vakuru handika. Ndotanga kuonesana naye. But ndakabvunzira munhu handiti. Ndinobvunza zvandakabvunza. But zvinhu zvekuti ndakaona kuti but zvinhu pachena. Okay. Iye Lennon wacho munomuziya here? Hello? Marriage Lennon wacho? Ya, ndakamuona pamafotos. Makangomuona pamafotos chete, hamumuzive fair? Kumuona fair ndakambomuona, but handakutaura naye. Handakukwanisa kutaura naye. Alright, can you please send me ku-inbox wangu ma-V11s amuri kuti makaona zvinhu? Makatora here ma-V11s aya? Ma-V11s anotora asi ari mufoni, ndokwanisa kuti ndikatora foni ndokuratidza ndokutendera. Mufoni yani? Munotora mufoni yani? Yaki, but nokoza handinokwanisa kumatora mufoni mani. Handinomatora. Saka are you still saying kuti muchiri kudanana naye after still makaona manudhu mufoni meni? Ya, muona musikana ndomuda. Saka ndakatokumbira rubatsiro. Nekuti munhu wekuti ndaimuda moza kuda kwehati yako spirit zvinatsomuda munhu, so handakwanisa kuziva kuti pamwe ndozvichaitika kasi because ndaimufunga pamwe tichaenda kumberi naye tichibveza. Okay, saka muda kuti tikubatsirei kuti mudanane nemunhu, mudzokera nemunhu wenyu asiyane naLennon uyu, mudanane naye moga imi? Because munhu wangu ndomuda. Alright, so hanzvadzi tingazviita here kuti tichange tamboti after this live tobata Kero wacho, imimi wacho, Lennon Rwizi wacho, because vanhu vese vamataura havai ndinovaziva, handitika vanhu vandinoona pano padiaris, and then tombonzwa nyaya dzacho, tonzwa mese muripo yoitwa 3-way call, tinyatsonzwisisa kuti nyaya yacho yakamira sei. Musati mangouya pajekerere kungoti muti munhu makaona munhu akashama ari mufoni anga akashama pandiya ndiLennon here kana kuti ndikero?
Yeah, yes, naona vashama. Vese vakashama. Yeah, ani van mapics. Anga storana. Wangari mapicha vaitorana vachisenderana. Yeah, ari masofi vachisenderana. Okay, saka zvinoita here kuti timbosangana tose inini two parties idzi tinyatsonzwisisa, because kuti for us to take your side only right now tingoti tanzwa nyaya yenyu and these other two parties avapo tinenge takuluka biased. Tovadzwa vose vari two motaurawo chemo chenyu kuti inini musikana wangu ndinokuda, ini zvandakaona umu aiwa ini hazviiti, then kana tichidzoka pano pachirongwa todzoka pachirongwa makakwana mose muri 3, imi Lenoni na Keroshu mose muri pano makakwana, tonyatsoona tinya cho yafamba sei. Ya ndezvenguva ndokubuda ndenda ndoita driving. Moita driving? Ya ndoita driving matraki. Saka chirongwa driver matraki hamukwanisa kumira here pamunenge makamira? Okay, hazvina dambudziko wasisi. Aiwa, tangachitika kana tambo tanga tapedza panapa tozonzwa kuti imimi munenge maningirira nguvai, munenge free nguvai. Okay, no problem sis. Alright, regai tione kuti ndogona kumufonera here direct. Batai makada. Okay. Right. Guys, handisi kuziva kuti nyaya iri kufamba sei, but let me just try and call Caroline ushu. Anditi tinzwe kuti what's her take on this one. Right. Hello? Hello? All right, let me try and call again. Hello? Kero, ndepi yako? I'm fine, what's up? I'm good. Listen, ndiri pa live pa diaries. Can you come ku diaries right now? Can you please log in? Pane nyaya iri kukuda fast vanhu vatry kukutega, but it's like you are offline. Oh, I haven't been on Facebook for a long time. Oh, you haven't been on Facebook for a long time. All right. So we have a guy panapa ari kuti anonzi Josh. Angofona pane program yatiri kuita yeduwo yanga isineine zvemazita evanhu. Then this guy called anonzi Josh akati inini ndiri kuda kubatsirawo ndafonawo panapa ndine musikana wangu anonzi Caroline Smith wandakadanana naye for 3 years, asi I discovered kuti ari kudanana nemukomana anonzi Lenoni Rwizi. Saka ane mani ndikati wakazviziva sei ende saka isunoda tikubatsire sei Kero wacho asipo pano, and then akati no ndimu ngaauye pano ataure because musikana wangu ndichiri kumuda, hanzi I saw nude mufoni mako iwewe ako meya Lenoni makashama mchitumirana, saka achiri kukuda arida kuti usiyane na Lenoni, saka arida kubatsirwa pano pa diaries, saka tatirega tiko Oh, it's not you? No, it's probably another person. I only recently changed my surname at Home Affairs recently. It cannot be me, Mos. Because ati Caroline Smith. Saka ini Caroline Smith. Yeah. Ndakubvunza kuti Caroline Smith aripo pane ari pano. Zvikanzi ndiye chaiye. Saka ndangotofunga kuti asi kuda ndiwo uri kureva. No, highly impossible. But I don't know. You see, the thing is, people will always be like, which Smith are you? Which Smith are you? I'm like, but guys, when you change your name, like, what are you supposed to do? Are we supposed to, shame, poor thing. I don't even know a person called Josh. Oh, you don't even know the person called Josh? Masekera kwa yakero, urukusega chi. Because I don't even understand. You know what, because
then and did something to somebody or something. And I was like, no, but I don't believe that. You know, because that guy is not a bad person. I don't know him for long. I don't think he's a nasty person. And then I saw him on a live, I think a week or so ago, or 2 weeks ago, I'm not sure. And I was like, wait, now call me because I think my number's how. I don't have your number. Then he called me. Then he's like, what's up? And I was like, there's someone going around like saying nonsense about you. I don't care what they say about me, but it's not me that they're referring to. But I think you're having a problem with someone. If that's the case, can you please try and call mom and rectify it, or just explain to her, because now that was not my name before. Okay. And when I changed my name at Home Affairs, I mean, like, how does that interact or associate with anybody besides? So I'm like, okay. Okay. And he was like, no, I don't know anyone. I'm out of the country. I don't know where he was. He didn't want to explain. And I was like, listen, I don't care what it is. When I just try and find out if there's something going on with you or you left somebody. Okay, hold on. Hold on. Arko, I think the guy is calling. Yellow? Oh, all right. Yes. And that's it. Why? First of all, why are you calling me with a private number? I know that you have a number. Can you please call me with your personal number? Is this the Kero that you were talking about? Aripaline. Right? Okay, if she is the one, can you please call me with your personal number? Don't call me with a private number, please. Okay. All right, I'm waiting. Right. Kero, can you please do some airtime panapa? Can you please log in with WhatsApp so that we can call me WhatsApp? Is insisting it's you. No, he must just send you the pictures, then you can see. He must just send you, but it's he can send you. No, I think it's rather better you come and asking questions. Let's hear what he has to say. Can I call you directly? Because all right, call me directly. It's fine. Call me back. This number? Yes. Yes. Okay. Right. So guys, apparently the guy is saying Lennon Rizzi is here as well. Lennon Rizzi. Lennon Rizzi, apparently there is some guy who's calling right now. Arkutan's Josh. Afona pachirongo pana pachiti akatoregwa musikana wake anonzi Caroline Smith. And the name commandant Lennon Rizzi. Kwakaonekwa manudu mufoni Caroline Smith muchisenderana. Saka iye arikuda musikana wake back. Iwo korera. Fonera wangu Kero. Come and justify. All right, Kero is back. Kero is here. Hello. Yes. Yeah. Yes, you are there now. Call. Lennon Rizzi is also here. So let me Imagine. No, let's wait for this guy to call. But why does he always drag this poor guy into drama and people? I hadn't noticed. He did anything to anybody. I've never even met him in person. What the hell? I hadn't noticed this guy was calling in a private number up until your phone number. So let's just wait for him to call the number, because a person who is saying the truth, guys, does not phone a private number. Why are you calling a private number? Tirikuda munhu ngafone phone number yake chaiyo tinzwise kuti ndezvechokwadi ngachindifonera nenumber dzake. Kero wacho aripo. Lennon Rizzi is now here tichinzwa, because these are ghost accounts vanogona kuve vachi. I'm not defending anybody, guys, believe you me. I'm not here to defend Lennon Rizzi. I'm not here to defend Kero antika, but toda zvinhu zvive transparent. Kana ari Kero wa uyu ari pa line uyu antika afona nenumber yake. Arikufona nenumber yake chaiyo. This is the number. This is toda number yemkomana uyu chaiyo ofona nenumber yake chaiyo. Yes, exactly, ma'am. Let this guy comes and tell me number ya Kero, kuti number ya Kero inoti, because I have the number. I have the number inini personally. Saka ngachitifonerawo tomubvunza kuti number ya Kero inoti kudii, and then otudzo number ya Kero. I know where Kero stays and where Kero works. This guy must come here and tell me kuti Kero anoshanda kupi. Kero inanditore side.
kana Kero ari wrong, Kero chongotaura ipo pano kuti Kero you are wrong, this is fucking wrong, this guy can never know about all your details, uri kutinyepera iwewe. Andika I have the right because Kero is my daughter. Andika saka tamirira kunzwa this guy, let him call right now ne number dzake tinzwe. Lennon wacho apparently is here as well. Let's hear what this guy is going to say, because I think pane zvikuda kuitika apa, something is amene zvikuda kuitika, toda kuisisa Rutendo Marufu. Aiwa pa atina ningikiri, atina ashidza tiri kuita, tiri kungoda hedu kuti tinyatsonzwisisa nyaya kuti iri kufamba sei. Atina munhu ane hama, toda kunzwisisa kuti zviri kufamba sei. And I'm not taking anybody's side. If Kero is wrong and she has done it, guys, nyaya yauya pano tine kodzero yekungoitaura chaizvo yongotaurwa sezvazviri. Anti maona, despite the fact yekuti I know Kero, antika tongoitaura nyaya yekuti despite the fact yekuti tinoziva Lennon Rusi tese, nyaya yanga ingotaurwa ngavangotsiurwa pano anditika, but we are waiting for this guy kuti adi afone pano anditika. And this guy, if possible, ngasende manudo achona, nganisendere guys. I think atinga block nekuti ndidaiso phone. On this phone ndikadaiso. I don't think we can get blocked, so that you guys can see kuti ndizvo here kana kuti it's a ghost, is somebody who's trying to destroy people or what, I don't know. Let's wait and see. Maybe this guy is calling back. Pamarumbo traga airtime or something. Mirai to one. What? He's looking for airtime? Not me, the guy who called, maybe. So I'm waiting for him to call so that she was a phone. Let's wait and see. He must just send you the pictures and whatnot. Like, but why? Oh, God. But why do people do that? I don't know. I can't rule anything out as for now, Kero, because maybe you did it. Maybe you did it. I cannot rule out anything. Let's wait for this guy to move No, you back. can't. No, you can't. Let's wait for 5 minutes. Timbona this guy amboya. But the thing is, he needs to know personal things about me, where I live. Okay, no, hold on. Yes, that's what I'm saying. Let's give this guy at least 5 minutes. Kuti auye pano. Ataure phone number yako. Unless we need 2 numbers, maybe mwansingazi otudza kwauri kwaunogara iwewe, otudza kwaunoshanda antika, and then we can now start to believe kuti no, this guy ichokwadi, and then titangira ipapo, because Kero, you can't zakafana ne aya and you think kuti waita madrama ako kana auya pano tomanyarara. Aiwa, if you have done your dramas out there and it's auya pano pane vanhu, tinongomataura mwanangu, sorry to say this, but tinodei chidadi kuti tigadzirise nyika. But okay, you just tell me when, because I'm busy cooking and stuff. Just tell me when this guy comes. He's back online or whatever. But the thing is, guys, he needs to tell you my other registered name before I changed it. My other registered name. He needs to tell you that, because if he doesn't know that, then it's a problem. Yes, let's wait for but this guy. There's so many people with my name. I'm so like, you don't know anybody by the name. You don't know anybody by the name Joshua. Joshua. Who? Josh. I'm driving my truck. Who does what? You don't know anybody by the name Josh. I'm driving my trucks. Josh, who drives what? My trucks. What's that? Matraki mazitraka yekudhonza mangoro anodhonza ngoro aya matraki, like a haulage truck, like a transportation truck. Yes. No. Okay, let's just wait. Where would I meet someone like that? No, I don't know. You know, Rudo can go. No, like I'm just saying, where would I have contact with a person like that? I don't know, Kero. I don't stay with you. I don't know what is in your phone. I don't know the people that you are talking to. Phone call in Boswako. Let's just hear from this guy so that he understands. No, just tell him to send it. So whatever, then it's all good. I don't really care. To be honest, I don't really care. But now, before I give much information regarding this guy awi, and then why I am saying kuti I need this guy to come and say your previous name before you changed your name. And the Lennon you are now Caroline Smith. I know the reason why as your mom I Caroline Smith. Most people they don't know. So let's wait for this guy to call teams kuti nyaya yake ari kuitifambisa sei. It has been long now as kufona.
So right, you can go back to clicking timirire mukoma now you afone, and then kana afona pedza afona, and then tozodi talk fonera back. You also fonda wokufonera back wobva wafona back kuno. Okay, you just tell me to call you. Yeah. All right, sure. Right. So guys, let's give this guy 5 more minutes to call. The guy to pay this guy, this Josh, 5 more minutes. Let's end this once and for all. You know what, guys? Okay, let's just wait for this guy to come first. Then tutangira ipapo. Let's just wait for this guy to come first, and then tones kwakuti zvechokwadi, because Kero uyu you want the Kero that change your surname to Smith, not to Ruizi. And so I don't understand. I don't know. All right, let's just wait and see. Atuzoti Kero uyu ari kupi mafoshe awanzirwa I mean ari kupi this guy Kero anogara kupi and why is he taking so long to? I don't know why he's taking long to. He is taking this long to call me this guy. Adana, no, wait, let's wait more minutes, then I'll explain to you. Musa Manye, guys, wait until it happens to you, then you understand. Just wait until it happens to you, then you understand what I'm talking about. There's somebody who's calling. Let's hope it's the. Hello? Hi, Sis Melly. Are you back? Oh, Lennon. No, I but took your number on your I think you're on a Facebook broadcast right now. yes. So But I am still waiting for a guy who's claiming kuti wewe wakamtorera to call. So kana uri panapa manje tinobloka chi tisogoni kublokera mukomana here achida kufona. No, I think I hear a lot of stuff about me, and what is the lockdown, so I had the time to respond to some of these things, but I usually don't have time to be responding to everything and anything that is said about me. Since last year, there are people, I don't know how they get my number. They call me asking me for want us to put it in public space on this number. So I'm used to it now. I'm with it. Ghost account and it. So the ghost account will have sent a message. You know, kuma request, you know. I will direct to inbox Marvel. And then over here, you realize that the moon and as not a friend on Facebook, and two my friends. If there's anyone who has anything on me, they should come fair, straight, ghost, kind of my private number, because I'm tired of getting phone calls from different people. It's just this and this, you know. So I'm trying to say, Sis Mel, you get tired of responding to these things. You just say, if there's anyone who has anything on me, anything tangible, they just put it on social media or on a public platform. So I mean, that's what I wanted to say. Okay. No, we hear you. So, my guy, Josh, if you are listening, Hans, I'm challenging you. Please, can you please send anything that we have about me, Lennon Wacho Uyaripa phone? Can you please put it in any social media? Any social media of your choice. Hans, can you please put Manudio? Actually, now, I've been getting Sunjakawan. Isamari pakati Sunjako. And it's happening, guys. You said was zviitirwa zvinizvi kana wazviitirwa ndopa unozoziva kuti kune vamwe vanhu vakaoma vakaipa kunze uko. But I'm not defending anybody as for now. I'm not taking anybody's side, right? Takamirira kuti Josh aburitse chi manudhu ainawo aLennon nemanudhu aCaroline omakanda kana kungave kumvengembenge kungave anyway. All right, then we've got another caller calling as well. Let's hear what this caller has to say. Right.
Caller, hello. Yes. My name is Sis Melly. Tiri say caller. All right. Takati ere. I enjoy your life, ne? And I enjoy the topic you introduced to. But you're corrected. But my opinion is the caller who called you Astara Neje Munapa, Papa Manjanunzani Ruiz, something like that. Kero, Lennon, Lennon. Yeah, I think that person is there to disrupt Jamam Chilakwita, Okay. Because Zara Matoki would be maybe Varuye, Vandukarase, Majmai, Wakomano Garase, Naskanao, and the opposite as well. Personal matter that is being brought in maybe by a ghost account or it is real. My small advice on that would be take this matter offline. If you know this right? After that, I just want to give a small contribution per topic here. You know this one. Sorry to say it, I would call it topic in terms of your topic, Yanas. Okay. Yes, we are listening. Okay, can I go ahead? All right. Right now, right? Firstly, in life, what I have learned, when I raised it, and so I've seen a lot. You need to understand how you meet you and your partner. It's very important in any relationship how you meet, right? Like if you get to a stage of marriage, you also need to understand each other, how to marry each other, right? Now, and there are things, not four things that you need to be very, very careful of. One thing is you need to understand how do you agree on matters. Let's say as a man you raise a matter or a woman raises a matter. The healing on that matter should give you a light whether your relationship is going to be strong or not. What do I mean? Understand what I'm saying? You understand? Or if the blink of an eye, then that marriage is doomed to fail. And you will find that particular union taking harm. And then also you need to understand how you disagree. This is how I can call upon disrespect, respect, agree. Now what happens in life when you disagree with you or disagree, there has to be a way of disrespect. Because the whole village knows. The same also to the same also never remember chokuti pane ukuthi kana ka disagree ne the whole village knows, so it's both ways. Okay, Hanzisho, your network is bad, it's breaking. Can I please give you another number so that you can call back? Okay, give me another number, I'll call on that one. All right. All right. The caller was saying a lot. Tiwape number per number is tiwape zimwe number zokuti wafone, because the guys, you said the network is breaking. So mirai tuone. Right, Tinsby. So guys, yeah, while we are waiting,
number kuti vafone pane imwe number because iyi tinogona kuwana Josh achifona toda kuwa Josh kana aripo kola pa number iyi Josh ofona apo kuti tinzwisise. One thing that I know, but is this Josh now? Hello, caller. Yeah, sisi ndo namba zangu za ndushandile. Ndo Josh. All right. Bata wakadaro tifonera nditi watiti ningirire. Kwaiti Okay. Josh, can you please tell me kuti Kero anogara kupi? Mari? Kero anogara kupi? Enzari ku Pretoria. Joburg. Anogara kupi ku Pretoria kana kuti ku Joburg? Anogara kupi Kero? Ku Joburg. Ku Joburg kupi kwacho? But you said Kero is a girlfriend, and you said Kero is a girlfriend. Anogara ku Joburg kupi kwacho? My brother, you are lying. You don't know what you are talking about. Kero does not stay in Joburg. All right? Anoshanda kupi Kero? Kero agenda kulo. My brother, Josh Luka, you are a ghost account. You should get a life. Get a life, my brother. I need to tell you this. You are totally wrong. You are totally wrong. You don't know what you're talking about. You are wrong. Kero 1 does not stay in Joburg. Okay. 2, listen. Don't. Okay. Kero hagarim Joburg. That's one thing. I don't got to ferina came out of Joburg. 2, Kero hashande aite law. Kero anashanda pachikoro. Kero is an accountant. Pachikoro. Okay. Before akunzi Caroline Smith, I Caroline. But you said you have been going out with this lady for 3 years, and this lady akachinja surname yake 2 weeks back, right? Akachinja surname yake 2 weeks back. This girl, and before, so you are for 3 years you have been dating her. Now you see, guys. You see? No. Emily, ngatege kudaro. No, let's not do that. Kero, this guy ati akadanana ningikirina Kero for 3 years. And then this Kero is on social media. And you all know Kero pano akamboitanya yake pa social media. And Kero akachinja to Smith recently, that is 3 weeks to 2 weeks back, because she got married to a Smith guy, a South African guy, not Lennon Ruiz, right? So this guy is lying. This guy is fucking lying. This guy is fucking lying. This guy. Arkunyepa, this is a ghost account. 2, Kero does not stay in Joburg. Kero does not stay in Joburg. Kero hana kuita law. Kero is an accountant ku Department of Education. Munom South Africa munom. Kero, I can even call Kero right now to prove to you after Zema paper ake. This guy is a ghost account. I don't know what is happening here. I don't know. But this guy is lying. You can't say 3 years. 3 years. You don't know where the person is staying. You don't know. Kero line vimbai chakanyuka. Mese munomziva ibim. Caroline Bimbai Chakanyuka. You all know her. And she's very active in my group. She got married recently and changed her surname to Smith. Right? Why asna kuchinja surname yake to Ningirigiri to Ruizi? Kanachidana Ruizi. Josh is lying. This guy who's claiming kutana is Josh. Arkunyepa. That's why Atiza. This guy is lying. My guy, if you are watching, get a life. That's not right what you are doing. You are trying to destroy people's images. You are trying to destroy, somebody. For what reason? I don't know. That's not right. If you've got a personal agenda, na Kero, please solve na Kero wako. Antika kunzwe. A personal agenda na Lennon Ruizi. Solve kunzwe. Kunza uko. Antika. No. He's lying. Miriam is lying already. Apana cha mtoto because the guy is lying. The guy is lying. Musanye perwa. This guy is lying. Musanye perwa.
This guy is lying. Let me show you why I'm saying this guy is lying. Let me show you why I'm saying this guy is lying. There are so many evil people on social media. Like, I want to show you something. Hold on. Let me show you something. I want to show you something. This guy is lying. Unganyepera kwa anogara ivo chiti nowadana naye 3 years. Wonyeperwa zita usingaziye. Imigani. Let me show you something. This guy is lying. I don't know what is going on, and this is what critical chi, but this guy is fucking lying. Right. I want to show you. It's wrong, guys. This is so wrong. This is so wrong. Hello? Ma, what's up? No, the guy called. The guy won. Apparently, you are. Where are you staying, Kera? I think you are not online now. Social media. Can you please tell us where you are staying right now? Because the guy actually was somewhere else. I'm Botangati, Pretoria. I live in Vereniging. Okay, it's under Bale Park, but it's under Val, so it's the same thing. But I have like different homes in different places, but I live here in the Val. Right. Compared to the Free State. Okay. Why? Can you please tell us your names before you changed to Smith recently? What were your names before you changed to Smith? Chakanyuka. Thank you. Can you please tell us where you are which department right now? Because we are not online, right? You are calling direct. She's calling direct. You're not online. Tell us where you are working, because this guy actually the law. Hell no. Why would I be doing that? Where are you? Which department are you working under? Finance, accounting. Thank you. There it goes. What? This guy is fucking lying, guys. This guy is lying. It's so wrong. I've got messages that are coming in right now which I can relate to Nyaya Kero. The same thing. Let me read the comment. Let me read the comment. Oh shit. Okay, it's okay. Sis Melly, I can relate to Nyaya Kero Josh uyu and zvakamboitika kwandiri ndakambozviitirwa nevanhu. Guys, kana musina kuzviitirwa, inini I know for a fact this, because it happened to me. It happened to me. Inini. Somebody went to that Gurundoro Teritius and in fact, not somebody, Gurundoro bought people. Akanditi murume wa Sis Melly ingochani and things like a lot of things that are not totally true. My husband doesn't do Facebook, doesn't do high tech. No one knows him. I stay in South Africa. I've never been in Sweden. I've never been abroad. But Zara social media, yes. And so if you have never been in those shoes, guys, if you never worn those shoes, we are quick to believe. Those statements, they came behind the back after some days. We are so because you were fighting the tradition. No, go back on live and tell the people that you were lying, but back on live. You see? So this is so wrong, guys. This is so wrong. This is so wrong. Ajnakunaka. This is so wrong. Kero changed the surname recently to Smith because she got married to a South African guy. Why would she keep my nude into Smithy? This is not right, guys. If you don't see it, guys, you've got a problem. Kana musinga woni ishi, guys. Lennon might know the person who's doing this. Lennon might know the person who is doing this. Right. Lennon might know the person who is doing this. I don't think he knows because... No, why are you defending him, Kuti? Why are you defending him, Kuti? No, he told me that he's not in the country. When he called me... Who told you he's not in the country? Because Lennon had phone number in South Africa. I don't know. He said that he's out of the country. No, Lennon knows something. Okay. Lennon knows something. He's lying because Lennon just called now the South African number. Lennon is lying. You know? Hold on. This guy is... Hold on, Kero. Hey, my guy Joshua Beck, why are you doing this?
No. You are lying. One, you said you dated this girl for 3 years. How Ziko Anogara? How Ziko Anoshanda? You don't even know your previous name. How come? Caroline Moyo. Okay, Carol, do you have any screenshot that I can show people kuti oinzi Caroline Ann? Or maybe tukutaura vanhu tu vakasiyana maybe. I think the person may look search for them on social media or whatever, search for them and then show mom the picture or something. No, this search is for them, darling, and then akuti anzi Kero wandaiziva inini ainzi Kero Moyo. Hanzi kuna ainzi Kero Moyo. Oh, Caroline. Okay, so that means it's not you, maybe it's somebody else. Oh, shame. Okay. Shame. But Auntie Caroline Smith, he said Caroline Smith. And Caroline Smith is you. And the power is this the Kero? Akati, yes, this is the Kero. Listen. I don't understand Ankut what is going on, but he was confused. I think Lennon knows who is doing all this. Lennon knows because I once got a message, right? Let me look for the message. A message in Ichipakuna somebody else and Lennon Ruizi. Can I mention names now? Because this other but in right, hold on. But guys, it's not right. Right, hold on. Mira Vada. Can I go? Is it come? Yeah, he was there at Dropper. I hope he's calling. I'll call him back again. I'm calling him back again. You there? That is something. Maybe he's talking about another Kero. But now, because I once got a chitty, Hansi tell right. This is it. You see? This is it. Let me read it to you. Antiga. Okay. Right. Sis Melly, please caution this dude. I am depressed. But now on this, we are ignora singe muskana, right? This I am depressed. I am in a relationship with one guy to make matters worse, he never told me that I was a problem before. Now he has the guts to give another one of his girlfriend he's lying to use. Is that fair at all? Why do men think they can walk over us ladies? Each time I phone this number, the vice Antipa number 064-70-77-507, that is his number. His last number. Last time the girl answered yesterday. I phoned 4 times, no answer. Then I used my roommate's number. The girl answered. How can he be so cruel? He wasted my time. I will make sure that the same pain I am passing through, he gets a taste of his own medicine. Sis Melly, Surai lawyer for that matter. This is the message, right? That's why I'm saying Lennon knows something about this, right? And then I can send her a second message, right? Because I tried to call back that number. Because I did ask him who is the guy and what is his name. Lennon is Sis Melly. Everyone in here in Kappa, my friends, they know they can attest to this. I sometimes stayed with him for weeks at my place. Cook, wash, and he would sleep with me whenever. In short, I was performing wife duties, and after he dumps me like this, I am pregnant. I want him to know. Tell him because I don't have his number. I tried calling the number I gave you. It's no longer working. I want the girlfriend to know as well that they are both expecting a baby. I am so stressed.
I am not everyone or talk on phone, but when I am, I will come to you. Please connect me to the girlfriend. We can do a 3-way call with you. I just want her to know the person now she is dealing with. I won't do anything to her. What is it she has that I don't have, Sis Melly? Who is she and where is she? You see why I'm saying, Kuti, this guy, Lennon knows what is happening. Lennon knows what is happening. Lennon knows what is happening. But now, maybe Caroline Smith Muri too, I don't know. Because the Caroline Smith that I called, yes, maybe it's not you. Because when I called him, Ati, it's you. Ati Njiwe, that's why I on the line. Ati, it's you. The guys, you were here. He said Njiwe. When I said, is this the Carol? Ati, yes, it's her. You can't tell me, Kuti Muno, 3 years, you don't know the voice. You know the voice, Wako, right? You know the voice, Wako. You know the voice Wako. So padabvunza kuti ndiye Kero here uyu akati ndiye. Now he's changing to no, Kero wanda izive nini ainzi Kero moyo. And this who sent my messages aya. Anjika, Kero, Lennon Ruiz, can you please call me? Lennon Ruiz, can you please call on the number that you called earlier on? Please. Lennon, you've got a story to tell. You broke other people's hearts, Iwewe. And now these people look up. Vaku, I don't know what is happening, but something is not adding up here, Lennon. Now it's a guy claiming it was a girl. Akati wakamichisa. And wakamichisa. And then he wants to get back to you. He wants you to feel what she's feeling. Now it's a guy who's claiming it doesn't add up, guys. Can I now guys, you won't understand. Ask us then you understand. But anyway, Lennon, I think there is something that you are not telling us. Please, my guy, call us right now and tell us. Lennon, tell us. People should use condoms. Let me try. Then all this stuff doesn't happen. Use condoms, stay away from the boys, stay away from. But to my, you and Lennon, are you friends? Carol? No. I last spoke to, I think, in 2017 or 2018. So why were you okay? Why were you saying Lennon is out of the country? No, when he called me, I'm not even around. That was like, oh, my bad. You know, I think somebody spreading rumors about you because Rob called me, and I was like, I just thought it was something fictitious. I don't think it was anything big. I don't think nothing of it because I'm like, okay, whatever, you know. People can be vicious, people can be nasty. I don't think people personally go out to get someone or be nasty to someone. You know, that just doesn't make sense to me. It was like shame. No, because you said you last spoke to Lennon 2017. But when I said Lennon called us with a South African number, you said no, it cannot be this Lennon because Lennon is out of the country. He called me, I think weeks back. He called me. I don't know when. I forgot to see now. So you last spoke to Lennon weeks back, you will. And because I saw him on that thing, and I was like, you're seeing now and bottom phone name, you know. Then he called me, what's up? I was like, someone's doing some shit with your name. Fix that. He's like, I don't even know who's there, but I was like, okay, fine, let it go. You know, doesn't matter. Let it go. And then I told him to do because I'm busy with that stuff. I mean, we can't be fixated on someone who doesn't know what my real name is or what I look like or what I sound like. Come on, don't reach. People shouldn't reach. You know your levels of reaching. You know, you're able to attain certain things. If you want to do something to put the bit of finesse in class. I mean, this is... Lennon Ruiz, anyway, Lennon Ruiz, can you please call right now? Can you please call right now? Because it's not adding up, guys. So not be fair. We want to be fair. Yes, something is not adding up, Rutendo Marufu, you are right. Something is not adding up here. Something is not adding up. It's not adding up. But definitely, Carol, if you are married to Smith now, and one thing for sure, this guy, everything that he said, he was wrong. But he claimed to have gone out with you for 3 years, right? If you are cheating on your husband, then it's wrong. We have to tell you now, straightforward. Because it's like, you know much about this Lennon Ruiz as well. I don't do that. I'm a sharpshooter. I tell them like it is. But I don't even understand where all this is coming from, whatever. I'm trying to do this
Nyaza Lennon, listen, you know what, guys? Check it out in this lady. I can't send her a message. I have a phone pang. This I'm totally serious is. Nakamoti, can you please call me back? She didn't call. I sent her a message. Right? And then the Vadabu phone back in. The number was not going through. Right? A person who can witness to this, you know what I did? Ndakapa masimba, mkoma masimba. Ndimurku zakwe nyika, ndifone rewo number ish. Ne number zakwe nyika. And see if this number is going through. Mkoma masimba try to call that number. Let me take him. Number hayairamba kupinda, number ipindi. Mkoma masimba kat no smelly. It's like this number has been deactivated. Antimoda. Those are continuous. That's why I just brushed it off. Right? Then there was a third message yakauya. Antika. Third message yakasingata Caroline Ushu. Yaitaura about a certain girl anons Toya Yohani. If you know a girl who's called Toya Yohani, a third message. I never even told Toya Wachoye, but don't want to comment to. Antika, who is the girl what Akushungurza anons Toya Yohani? But from what I know in Nini, this Toya Yohani is in UK. So it didn't make sense to me. Kuti Toya Yohani Arku UK. I go on phone number. Say South Africa. It did not make sense to me. Ashnakuta makes sense to me. So that's why I do that, guys. There's something that is going on here that we are failing to know what it is exactly. And Timaona. Lennon knows Nyazake because Pakabuda Buddha said Toya Yohani. Toya want to know Zia in Aripano. Ariku UK. Toya stays in UK. When I Toya numbers that is Rikunzi. Toya wana kudaira phone ya Lennon. Ano go idabira number South African number say iyataurwa hapa. Iyo number iye Toya wacho achigara ku UK. Let's do this. You know what? Tanzania. Yeah, no. You No, let's do this. And there's a number ya puwapa. Pane number ya swap and let me try and call number ya Lennon yacho. Pane number ya swap. Irikunzi de ya Lennon. And here kuchi inodairwa nani. Toya uyu and Toya ere ari South Africa, I don't know, but the Toya that I know in stays in UK. So many people who are in UK that you know, Toya stays in UK, not in South Africa. I did not want to entertain this story because let me take the number. To phone the number. Okay. Don't pay the Let me get back to what I'm doing. Right. Hold on. I'll see after currency. Yeah, you can drop. Let me please log on. Can you please log on to one what's going on? Because I tell you, this one. Mom, it took me. 064 70 Mom, guys. Yeah, 50 507. Right. Kero, you can drop the doctor phone in kufonera number ya Lennon. I want to hear kuti Toya arku UK yarku daira number iyere or what? Can you please drop? Oh, okay. Bye. If we need you, we'll call you again. Mom, So topic yedu yanga chinakiza kuti distebera topic yedu panapa. Tichitauri kwati zvisingaenderani. I'll see after quarantine. I'll see after quarantine. Okay, 507. Right. Let's call number ya Lennon yacho. Irikunzi ndiyo number ya Lennon tinzo tinodairwa nani. 064 707 7507. Right. I'm calling the number ish. Let me put it on speaker. Hello? 7077507. At the tone, record your message, then press hash or hang up. The number does not go through. Something is not adding up. Amene zviri kuitika kuti tikuda kutambiswa bhora ripi. Number ipinde. Something is not adding up. Andika, Lennon, you know your story. Now takutofungira maybe Kero arikutaurwa asiri or whatever. Andika, this is not right. This is not right, guys. This is not right. Lennon, you know exactly what this I think inini kufunga kwangu inini you know what, Diana, because this Kero is not Zimbabwean. This Kero is not Zimbabwean. That's why this Kero is not Zimbabwean. I wanted to ask you this guy, kuti Kero uyikumba kwa wande kupi, because you can't date him in 3 years. 3 years.
3 years mchidanana and not know kero haasi agare muzimbabwe. Hello Kola, hello. Hello. Yes. Hello, sister. Yes, muri right here. Kola, hello. Tiri kunzwai. What I'm thinking, guys, kune mukadzi akabreakiwa heart na Lennon. Ari kushandisa vanhu kufona. Antika pane mukadzi akabreakiwa heart yake na Lennon. Ari kushandisa vanhu kufona. Ndo zviri kuitika. Let me call Josh back. Regai tifonere Josh wacho back. Ndokuti nyaya ipere because nyaya topic yatochinjwa da. Regai tifonere Josh wacho. So that tiki zvinhu zvokuti kudi toda zvinhu zviri transparent. But this is not right. Pafair is not right. Sent. There is 06. Yeah. Let me call. Josh, dial phone. Josh, I'm calling you. Please pick up your phone. Mailbox of 0. Josh, I am calling you. Please pick up your phone. Pick up your phone, Josh. Achapick phone yake. Hello. Hello, all right, and who's Dianu? Oh, amusi Joshua. No, all right. It's all right. Paita my disturbances. Now the Josh it doesn't want to pick up anymore. So Valerie, I know this man. Game is not ziva ku inbox kakawandisa be an admin we magroup akafanana ndenge then you understand what I'm saying. I know zvakada izvi. I can smell lies from afar, but it's fine. Acha phone back. Hello, brother. Can you give us a contribution? Complex situation. One were involved. But kuna Lennon anguka mfana wechidiki wemuzimbabwe ane brain ane like is a contributor panyaya dzemutemo dzanocontributa steering ane vanhu vakamaka vakati wandei mfana wedu inokwanisa kunge iri fabrication. Yes, the first time somebody pakanisendera message ndakamubvunza who is the lady pakabuda sekunzi toya Yohane musikana nezvikana ari paFacebook and this lady this girl is in UK. So zvakandinetsa kuti toya nogonza anoshandisa number yaLennon sei iye ari ku UK. How is that possible? Hani maona then ndakutry kufona back number yayaka number ichapinde andichimaona. So now I think Lennon knows vanhu vake. Lennon break up. Lennon ane vasikana ari mu love triangle. Ane vasikana vakaita zvakaita na vakawanda vari kurwadziwa. Now they are trying to get back to him. Antika vachitenga vanhu vari kufona vachidi. You understand? But Lennon definitely knows something about this story. Anoziva. Yeah, Lennon ane zvake maengo zvake ndisaka asiri kufona achicontribute ari kuziva yes because because I did ask Lennon kuti fona panapa no fear no favor ngaitaura zvairi ibve yangotaurwa kapanapa kuti kwewekero why are you doing this right unfortunately zvaitika manje zvakafanana nekuti like mumacomments manje anonzi simba rashe shoko makwira mitu. This guy has been my friend before my group akawanda. I know because he's now out of Zimbabwe. He was my friend when he was in Zimbabwe by then. Then
claims antika akatadana nasimba rashe for 3 years ndomubvunza kuti simba rashe kumba kwako kuzimbabwe anobva kupi then munhu otedza kundudza kuti kumba kwako ndekupi anonzi simba rashe ani before achinja name haazive ndomubvunza kuti anoshanda kupi haazive then pane maquestion marks ipapo unless ari kutaura wrong. I thought about that. But issue, I think, yes, Lennon, call. Can you please call Lennon? Because it definitely, my guy, I don't want to lie to you, Lennon. Unozivanya yako Lennon atili kunyepa unozivanya yako, but now panya yako you are implicating a lot of people. You are implicating you're implicating a lot of ladies. You know who is doing this, Lennon. Lennon, he says he's calling. I think he knows who is behind this. Lennon knows who is doing this. Anoziva. Lennon amfuna because ibachura kai. Bacha atingari nyanyori temerera paneza richita mukatu. Ari kumbotsvaka. No, but now it's wrong now kuti. No, Lennon, you are phone and implicating how. Don't ask me more questions. Phone titaure one-on-one, Lennon. I see where you are our young brother and you are our lawyer on Facebook. Please call apa vanhu vachinzwa titaurira nepafeya tichibvunza mubvunzo chitipindurawo because I think you know who is doing this. You know, this is your number. Ikunzi number yako aichapinde maybe wave nemwe number. I don't know. Lennon knows. Ndomunzwisa hangu taimbowa mabachiro kataimboumhanya mukati takaita noise inokwatiri zingaiti so tibvachira but fana kumaintaina zita rake on because he is very intelligent kamufana. Yes, he is, but now being intelligent doesn't give him the right kuti anofamba around achiita break vanave vanhu mahearts and then it doesn't give him that right. It doesn't give him that right. Yeah, it doesn't give him that right. Because you are intelligent, you are now a lawyer, you go around, you know, uchinyenga 7, 10, 20, and then and then you know this comes up now. I wish kuti munhu whoever akutumira that Joshua afone fair ataure nyaya yake. I wish because pandiri nini akati musikana mazwani chiverenga message. She said she's a lady. They are phone pano ataure nyaya yake pa fair. Leno toda kutsiura uri hadzadzi yedu. Uri hadzadzi yedu toda kungokutsiura. It's wrong. It's wrong. Sis Melly kamoza zvaitika pai. Isaito wao mabachura pai. Mabachura unochivhima. Unosangana uyu anoita sei? Ane kakutapira kake but ane zvimwe zvaanozongoitawo. Atopa side asisiri marriage material oenda pane ine too much drama but iri bo munonakirwa muri out but unongoita se watomuisa paside and then oenda kutsvaka kwevakomana. All right, Kola, thank you very much. Let me call. Kola, thank you very much. Can you please drop into the number ipamo Lennon? Drop. Oh, all right. Sure. Hello. Hi, Mel. Murisa ikola. Mushe. Ndiana kutoro. Okay, Lennon. All right, Lennon. What the hell is going on? So Mel, you know what? I don't know. Yeah, of course. At some point, I cannot give you dates. I was involved with somebody. Okay. And then I decided to end things, right? And I had my own reason for ending things, and Okay, hold on, Lennon. When you are saying you were involved with somebody, is this person Vimbai, Caroline, or Toya? Between those two ladies, who were you involved with? No, Mel, I'm not going to answer that. The identity of that person doesn't matter. Okay, between the two ladies, pane wani wacho ira.
pane vasikana 2 ava Toya kana Kero? I do not know those people. No, you can't say you don't know. Isn't it you are the one who was involved with this lady? Pane one wacho here apa tisi kuda zita kuti ndiningi, but pane one wavo here pa 2 ava pane one wanga uri involved na here. No, so you see, Melga, when we do these things, especially when we speak on a public platform, always respect people's identity. So I'm not going to respond to a leading question. No, I did not say give us a name. And now to give us a name. That in between the 2 people, Parpana Star Buddha, pane one walker data na ere. And but already you are giving a dialectical situation where it's either this or the other. But then can you allow me to just briefly was Buddha and she and on. So now I made a mistake at some point. My mistake was that I did not end things properly, which I regret. I think I should have done way better to end things in a respectful way and in a loving way. Yeah, if there's anything like that. I think at that time I should have done things better, which I did not. And maybe you are right to say maybe I broke somebody's heart at some point. You see, I have a life to live. This person, I think she was genuine in whatever she was telling me and our little relationship. I think she was genuine. But I had my own reasons for ending things. That's the only person that I can think of. That's the only person I can think of. And since then, this person has tried, has invested a lot to try to destroy or complicate things for me. To the extent that I don't want to describe this person in a negative sense, but the blame is on me that at some point I didn't end things properly. So social media works this way. People are looking for entertainment, and if this person is genuine in knowing that person and the caliber of person that she is, she's not the kind of person who can come out in the open on public platforms and tell your story. That is why I was saying to you, if there's anyone who has anything on me, anything that directly links me to something, not circumstantial, not this circumstantial situation where you have to connect one story with the other in speculation. But what I can tell you for now, unreservedly, I didn't end things properly with somebody at some point. But should I be crucified because at some point, should I live a boring and a bitter life because at some point in the past I didn't end things properly? No, we are not crucifying. Listen, Lennon, we are not crucifying you, but now because and brings a nyaya yakafana nei, we have the right to came to you tikati Lennon kune nyaya yakazodai kazodairi kuitika and what not. No, this person brought cold tichitaura nyaya yedu isinei nemazita evanhu isinei nevanhu and akaclaima akataura nyaya yake aclaima. Me knowing munhu one zvakafanana nezvataurwa nakola uchu handika I had to call munhu ataurwa kuti uyawo utiudza kuti is it you who's doing this, right? Only the person to say kuti it's not handi, but now it's not adding up now because iwewe ndaverenga message, right, that I once got from another lady who was saying you broke her heart and she's pregnant for you, right? And the phone number yako akaipa musikana nonzi Toya Yohane ari kudaira phone, and to me it did not make sense because the Toya wandoziya ari ku UK and you are in SA unless wakazotama ako I don't know handwana. So andina kuchita serious nazvo, ndakangonyarara ndikangoti nyaya because I tried to call back the number yanga isingasapinde ndikati ndingataura nyaya yekuti munhu uchanondisendera message ndakutira kuifonera phone haichapinde zviri kufamba sei handitoona. So ndosati kana nyaya yauya kwatiri, so we have the right to say it pano because pa diaries hatina kuenda kunotsvaga nyaya dzevanhu
hatina kuenda kunotsvaga makuhwa kana kuti but yangouya pano takarivara munhu tikutongoti ari kutongofonawo achitaura nezvenyaya yemarelationships izvo munhu ari kufona charudawo hope iwe wakamutorera musikana wake, right? And the other thing that is confusing me now is Kero comes here and says wakamufonera a few weeks back, you are not in the country, but you are calling me with a South African number. Okay, excuse me. Then it's confusing. Okay, are you alright? I'm coming now. Just a few minutes. Okay, cool. Yeah, I'm Danganchiti inini, it's not making sense to me because now Kero arikuya pana potarachi, you called her anjika ne uchimuti you are out of the country, right? But iwawe ukunifonera ne South African number. How is that possible? Where are you? Who are you, Lennon? What is happening? I mean, Sis Melly, can I not use the Zimbabwean number and record you can out of it? Oh, so you are basically saying that you are not in South Africa, sure? No, I'm saying I don't know because I've never been to I've never been to UK. Nikashansa number South Africa and to UK, so I don't know. Yeah, anyway, Sis Melly, I'm not going to be able to my mind. Saka wakutoinda? Yeah, I'll call you just now, but I'm not going to be able to uko udzaka munhu yeyamboinda timbopedza newe panapa. No, I'll call you just now, just 3 minutes or so. 30? 3. Okay, all right. Or even 30. No 30, no 30. No 30. No, anyway, Sis Melly, I'm just doing this for fun because in any way I don't owe anybody an explanation. So, yeah, Tyro, okay, I'm coming now. Look for that very much. All right. Saka ndeumwezve musikana wamira zveuyu. Guys, zvakaoma izvi. Ameno regaitiwe panofana 3 ngekiri yacho izvo 3 minutes yacho izvo because it's not making sense. All right. Hello. Now somebody is calling me. I don't know. The guy Tinsk. Hi, nyai guy. Lennon nika urinubu. Lennon urinubu. You know this game. And then nine katikati pavanu 2 vataugwara. Pane one wakadana naye I can't say. But atinambotipe zita. Tangoti aripo here wani apa. Yes or no, period. Munhu agoni kuti kana kuti ayo. Hansi is in Scotland. I don't know. Mani pane comment kuti Hansi Lennon is in Scotland. Then I don't know. If he's in Scotland, then we don't know about that. We don't know. It is Zivi. So maybe Kero is the case to answer as well. Because it seems as if she knows kuti Lennon ari Mr. Singa do Zivi that chitoti Lennon ari pana. Caller, hello. Hello, caller. Hello. Yes. Melly, how are you doing? I'm good, and how are you? I'm good. This is what I think is happening. Inyandukuona sekuti Lennon na Caroline pane chokwadi chavasiri kutaura pane iri kutambika. Okay. Josh munhu I think Lennon anenge akarasiswa na Caroline akatorerwa musikana naSmith. Josh atengwa na Lennon kuti afone ataura nyaya iyi kuti zvibude pachena, but Josh haana kupiwa enough information. That's what I think this is happening, because if you look at it, Lennon na Caroline vari kudzirana. Vari kuziyana, vanoti airport kubhengori vari kuziyana. Saka I think kuti Caroline angaziranira Lennon, but Lennon akatorerwa baby nani naSmith ndokubva ashandisa Josh, but Josh haanzi equipped enough with information. Hameno regai tione kuti yacho regai kuti yacho inoperera sei kwari ari kuzvita for fun, but he is breaking people's hearts. He's breaking these ladies' hearts. I'm doing this for fun. I don't know anybody any explanation, but now we take it to be our business now when there are girls who are involved and vaka break wa mahatsa avo. Then it's not nice, really.
kuzivana naKero vanozivana, but Josh I think munhu atumwa kuti afone muprogram kuti nyaya ingobuda maybe to expose Kero, but then Josh angasina enough information. Okay, let me just answer. I think I think Dileno narukufona. Let me just answer him back. Okay. All right. Sure. Right. The guy phone tinzwe. Don't know what. Because nyaya ina hangu handisi kuziva nyaya yacho na zvairi kuti chichimboyanzoitika. All right. Hello? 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 Yes? Masera? Taswera Masera say. Taswera, lelo ndaregeza ukuthandiswa ongo edu. O else chapter tathandisa masemester edu ma 2 semesters edelo. Satenda kuchihure. Inini from my own personal observation, Lennon did angani crash between one of these two girls. Anga thought nyaya yake itrende. Yawasikanava. Anga thought itrende. Ogenda onoti vanhu zvava kuti kudanana ngati chingodanana zvakadaro. Asingazi kuti Kero ari in a happy marriage. Hameno. Kurukunzi Lennon Lennon is in Scotland. I did not know about it anyway, and this is there. Whether ari kumanzi kana kuti ari kumuna tine nazvo. Asanga kuti nyaya yake ende nenyika. Nyaya yake yatadza kuenda nenyika. Nemhaka dzokuti Josh angasina information chaiyo. Because Josh information iri totally wrong. Ndosaka ndazviramba inini. Information ya Josh yange iri very fast-fetched. Nekuti zvakachingosipa panongonzi Carol Smith. Maybe Kero wacho she knows something because pekutanga Kero contradicted herself when she says Kero yes part ndakagumotara na Kero na Lennon 2017 and then she came back to say ndakataura na Lennon some few weeks back. She is my daughter but chinhu chakaipa gachingotaurwa. Kuti kanganisira show yedu yanga ichispaya. Alright, iri bore gatinzwe lero nacho phone but I'm teaching. It doesn't make sense because these people, all of them, vari kuzvicontradict. So imusati unzire madrama enyu kana musina information yakakwana. Uyaipana nemadrama enyu chaiwo chawo akazvimiririra echokwadi. Musati igira madrama enyu asina kunyatsomira mushi. Tinoda madrama chaiwo chawo anenge ane nyaya dzakakuti kwete madrama efake ekutsvaka nyaya munenge musina. And because Kero, I last spoke to Lennon 2017. Jiggy. I spoke to Lennon some few weeks ago. Saka, which one is which? Achazivi. It's not making sense anymore. Achina sense. Kwakutopinza maseva vakawanda. Now, if you have to say kuti vanhu ngavafone panapa vataure vakawanda vakaningirigwa na ngikira anzani vakanyengwa na Lennon toona tuwana paine vanhu hobho panapa vakanyengwa na Lennon zviziyeyu hatirambe zvekuti mukomana anonyenga kezve but Hansi has been in Scotland for a long time. Atizvizivi Femi, we don't know. Atizvizivi we did not know about it. Atina kuchiziya. Get you on. We did not know what tizviziviwe isitongozali nari mujoni isu zvatoziva isu zvokuti akatotama tizvizivi saka anoziva information bimba Kero knows information saka nyaya dzacho hadzina musoro hadzina kwadziri kuenda tatsira show yedu yanga ichinakidza panapa chitaura zvinhu zvisina kana nebasa rese Number ndiri kufona it's a South African number. Ishi. Ndo ya Lennon yari kufona nayo. Kwanza anenge ari pa rooming. Amen. Aiwa, chibvisa iphone iri kumasure kana Lennon. Hello?
Utambisira nguva. Guys, let's go back to our topic. Okay. Hello. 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 Yes. Okay, I can't hear you from this end, so I think I'll call, okay? Yes, no, we can hear you. Hello. Hello, Sis Melly. Mushe kanjani? Sure, murutovuma utambiswa bhora nepwere. Aiwa, tisi kubvuma tambiswa bhora nepwere, but we just wanted to find out nyaya yauya pano paplatform. Saka tinongoitaura kapaplatform. Vari kutamba bhora ravo ravari kutamba mungudanana imomo vanozivana. Saka ndizvozvo. Mukona kuti hapana information inobuda. Uyanenge achingobuda achitaurawo pachiloya pasingabvume mhosva pasingarambe mhosva pangori pakati. Lennon, mufana wedu. Ameno. But musoro nyaya nhasi wanga uri chiko tatozorasika ipapo. Isu nyaya yedu yatiri kutaura panapa ndeyekuti isu nyaya yedu ngadzokere kutopiki yedu because vanhu ava pane zvavari kutaura. Nyaya yedu yanga iri yekuti isusu tobatsirana seiko mukati memarelationships kana kuti memamarriages sevarume nevakadzi kuti tiite kuti marelationships edu amire before tadisturbiwa nevafoni ava vachiti vakatorerwa vakadzi. Ngatomupinda ipapo ndo panenge pane mungu wenyaya. Ndezvevanhu vari kuzivana vari kutotita chwande-wande. Ungaite chwande-wande pajekerera. But hapana chisingabudika zvichangobuda hezvo. Pane comment yesa naBrian ikanzi kwai ndine manudha ako. Brian atotita nemanudha aLennon. Brian akauma. Vane manudha nechakudera ari kufona. Issues. Chikuru kuita sei kuremekedzana. Zota ava ndimai ava ndimudara asi tine problem manje. Problem yedu timu dzedu manje dzepazimba unenge wakanobhadhara mari udaitwa baba anonamata ndo pane problem manje pari. Tosangana nevamwe vafana muno matokanzira anenge achiti aiwa handina respect. Aiwa no you earn that respect. Okay. Imimi Kola, are you married? I'm married. Very much. Right. Can you please tell us imimi chamunga shuvira kuti imimi based on experience yenyu chamunga shuvira kuti maybe chive more mukati memba yenyu kuti mumba menyu munakidze mumba menyu mufare from your wife chi mubatsirewo somebody else. Okay, from my point of view panoitika mwana wekutanga panoitika machanges. Tane 3 reasons. But panoitika wekutanga panoitika machanges. I think like from my extensive research and reading mahormones aya ekuti munhu ane mwana munhu anokwanisa kudaita kuti munhu wese mumba mwana okuti zvinhu zvatakagadzira zvinoti mai vakutuma chiki asi kukozoitawo in terms of social anthropology, social status yepazimba tine makuriro atakaitaka. Vakomana vanoda kutonga, vanoda chibaba chache. Chibaba chache chokanasa a lot. Muri kuzwa here pandapinda? Like data mafesa no ndinzwarwa nditi wakutopinda mu domestic violence but unogara nemunhu ona iwona munasiyana muri vanhu mese
be muscular, but makataura sevanhu ka pasina muscle. You know, munokwanisa kuvaka more than kushandisa muscle, because kushandisa muscle ka ndo panozoitika nyaya dziri kungoitika unana Captain dzaya dzekungoti munhu anoti ndaneta akuda sei akubuda takuona mavhidhiyo makutera munhu endikapo so pane kakukudzwa kainge kakaitwa vakomana kanoda kungoti gadziriswe mbichana Okay. But still, but Mopa do say, can you comment on that? It's my observation on boys dangu, you know, the Nakura and the team they didn't go to marry or not, but I think at times we are being too harsh or to put that respect is the end. You could die on the Farangore of course, Dara. And then Taguita issue domestic violence. You know, I'm into a lot of counseling and all that. I'm not sure the male-female complexity is at the top of this Okay. Okay. No, thank you very much for your input. No, I asked for you to comment. Can you comment on that? On that complexity? No one on that on the like the way we are raised, and then the male and female interaction could be changing the movement. Chibaba chaya chinoya chine masu vereka kutauriran. Let others answer you for that one. I'm just hosting the topic. Let's hear what others has to say. Kuti chinonzi chibaba ndechine mamasuro here chinonge chingobhonga here kana kuti baba vanofana kuonekwa nezviito zvavo. Yeah, that's the issue, and thanks. I'll be watching. All right, thank you very much, Kwal. Yeah. Hello. Kola. Taura nyaya tidzo madzoka pachirongwa. Tisenda mboita ma disturbances mbijana tasata nzonya yenyu. Yeah, papa panaya nditaura papa, it's unfortunate kuti pazo network yangu yanga ichiramba. Plus subject matter yamazobata. Inini hangu semunhu ndafungidzira kuti maybe yanga yabuda patopic yenyu pazuva ranhasi. Yanga yatobuda zveshuwa ndosaka ndambozvisa, asi pandanzwa izvino munenge madzokera pachirongwa ndikati arega inondidzoke nditaurewo. Okay, ndandichiti paipai chekutanga chinofara kuziva vanhu pakudanana kunoita vanhu ndekwekuti unofara kuziva kuti masangana kupi, ndochinhu chekutanga. Because kazhinji kusangana kunoita vanhu kunokuratidza kuti nzvimbo dzamunosangana dzine chekuita nekuti zviri kuitika ipapo munozvifarira mese, ndochinhu chekutanga ichocho. Chechipiri, kazhinji vanhu vakasangana vakadanana vanopedzisira varoorana. Kuroorana kwamunoita futi kunotichemaina kuti rufaro rwenyu mumba runoita sei. Because mukuroorana kunoitika maziyano kare you have families vachimita and all this, you understand. But zvakuitika maziyano ndezvoti munogona kusangana ndivanhu vazhinji vakufamba vachienda mumadiaspora vachidi. Munogona kusangana kuScotland, muri muScotland memuya madanana makuroorana, but manje hakuna hama dziri kuScotland. And kazhinji kacho manje kuti muti muri kudzokera kumusha kungonoroorana zvinenge zviri zvekuwestern nguva. So kazhinji vanhu vanoroorana the way yavanoroorana nayo. But now to the bone of the topic, pane nyaya yekuti kana uchigara nemunhu, mirai ndikubvunzei Kola, mataura nyaya yekuti anzi izvo zvinodhipenda kuti vanhu maroorana, it means kuti mese makava makasangana mese ndezvamunofarira, handiti? Saka kana vakadzi vanenge vakasangana nevarume kubhawa, handiti? Saka vakadzi vanenge vachifarira bhawa nemi murume wacho anenge achifarira bhawa.
I wouldn't want to opinionate zvakanyanya. But nyaya inoitika ndeyekuti kana uchisangana nemudzimai wako waunozorora sangana papawa, which means iwe unofarira bhawa naye anofarira bhawa. That I can say. Aiwaka mukadaro handifungi kuti munenge I don't know, but ifungwa dzanguwo because kune vamwe vanoenda kubhawa because of difficulties or under different circumstances, not to say vanofarira bhawa. Pane vakadzi vane vakafosedzwa nemasituations ekuti they end up, you know, vapesera vave mukati mebhawa imomo, not to say kuti vanofarira bhawa. So if you say kuti mostly kazhinji vanenge vachitofarira bhawa, then I don't know. I want to show up to Munan and the power is Sis Melly. Drunzuka. I want to go to Ndrikuti mukasangana pa. Ndrikuti kana mukasangana pa power. Zviri kureva kuti iwe wangoenda kubhawa pane zvauri kuda kubhawa. Naye cho wasangana nawe vanga vari kubhawa pane zvaunoda kubhawa. Asi mukaona mapedzera mawirirana muri pabhawa ipapo. Which means bhawa chinhu chaita common pakati penyu muri vaviri. This is what I'm trying to say. Okay. Right. Then from then kati munobva maroorana. Maroorana ndava ndati right. This now applies to whether you are married or not. Nyaya kuagree. Sis Melly munoziva kuti kune vanhu vekuti umwe munhu akati hey, munoziva kuti panext door pedu apa pane munhu ane business rakati ende munhu iyeyo anogara ane mari mumba. Akaudza mukadzi wake kuti ndandichifunga kuti ndimutsvagire vanhu vekuti timubate ngunzi timutorere mari. Wozwa mukadzi achiti but munenge muri kutaura chokwadi togona kuita mari. Muri kuona kuti muri kuagiria pazvinhu zvakaora. So this is what I'm saying now, my relationships. Now, if you agree on things like that, any problem. Then because we are good disagree, no, the biggest challenge in it come my relationships, right? When you disagree with your partner, whether your wife, your girlfriend, or your fiancé, there should be a way. You could voice your own way. The next person voice your own. Muchipanana chance. Those are number taura pekutanga panachizokata kata panchiti munomboziva here kuti dzimwe couple kana vakachidisagree mumba mavo rotation rose rinofanira kuziva. And that is very dangerous because chinoitika ndechekuti imimi munenge muri vanhu vanodanana kana madisagreea nechiyo chamadisagreea nacho mumba isu tinogara mumarokesheni kwatinogara kuno kundogara kunonzi kukwekwe kuno kumubhiza. Saka kana matanga kutaura zvamuri kutaura muraini raindorosvika robuda richiokera imimi chekupedzera nchekuti muchasara muri vaviri again. But pama muchitukana muchidisagreea kudisagreea kwama muchiita murokesheni everybody anga achinzwirira. And it's unfortunate kazhinji vanhu pavanodisagreea they end up saying things that they will regret and they can't take back. Moziya here Sis Melly. Ndozviziya. So this is my contribution. These are very key elements dzinofanika kuitika murelationship. This is where respect comes in. Because kazhinji vamwe vanhu vakaona kuti alright ndikudisagreea nomumwe wangu but voice rake riri pamusoro. The best advice that I would give is to say move away. Imbobuda uendesa wozodzoka umwe wako atsikira kana kuti you understand what I mean. Then goes now to an extent imwe yandoti compliment. But tinorarama zvino zvinhu zvakaoma muno muZimbabwe Sis Melly. Saka kune mahustles anoitika. Mai vanhu vanogona kunge vachimukira vachienda kurengi vachinoda matomatisi vachiya kunombiza vachitengesa. Saka iwe kana uri murume uine musikana wako kana kuti mudzimai wako, there's something that we call to compliment that hustle. Kana mukadzi wako achimuka makusena ndioni chakashata kuti umuperekedze kubus stop, let's say maybe kune kwakasviba, umuperekedza bus stop kuti akwanise kukwira lift kana kuti bhazi achienda kurengi kunohota. Paanodzoka womumirira, let's say iwe hausi kuenda kuhustle yako, womumirira uchisumudzawo makoko ematomatisi aya muchienda kunoronga. But are you doing that? Are you doing that, Kola? Because kutaura panapa nekuita, those are two different things, right? Mutukona kuti varume vese vazhinji muri kuya pamutaura zvinhu zvakanaka stereki. Dei izvizvo zvamuri kuita dei marriages achimira. And zvakare, the other thing I want to ask you, what's your take on men who cheat on their wives? And as you said earlier on kuti unenge uchi respect yandika ndine murume wangu inini, my husband cheats on me and a lot of times. How do you expect me to respect that kind of a man? Antiza ku respect a marriage yake, antiza ku respect inini. How do you expect me to ningiri kuti ndi respect that kind of a man? Okay, zviri pairi according to me.
izvi Melly zvinoitika mudzimba dzevanhu izvi. Zvandachitaura zvacho zvekuti complimenting ndichiti mukabva mabvunza kuti are you men doing that? The problem is Sis Melly zvinoitika ndezvekuti wakomplimenta munhu unenge akuona manje let's say maita zvematomatisi zviyazviya masvika stage yekutenga kahonda fit kenyu mudzimai ndiye ari kudhiraivha kahonda fit kaya kaya atanga kudhiraivha kahonda fit kaya kaya hunhu hunotanga kuchinja Sis Melly ndozvimwe zvizhinji zvandakadiscover zvinoitika and that is very real in life hunhu hwachinja manje because akuenda kunohodha matomati ivo varume hunhu hauchinji here let's say ndakasangana nemurume wangu asina kana chinhu tichitambura tose haana kana chinhu tanga tichingotambura tiri vanhu vaidanana vachidii akubata mari afunga kuti iye ave nebasa repamusoro kana takuita mazihasiling ake akumupa mari hunhu hwake hauchinjero hwekuti akufunga kuti right now uyu mukadzi probably maybe pamwe handishandi ndinenge ndakagara kumba handi uyu mukadzi handichina basa nazvo akunotaka kunondinyengera vakadzi vanenge achifunga kuti ivo vanhu veklasi vanenge achifunga kuti ivo vanoshanda vanodii murume hachinji here ngatibatei both sides ngativei neutral tibate kwese no mjandiregerera pakuti kupa example kwainfita ndandisi it is one-sided. This example is two-sided. Nevarumewo zvakadaro. Murume akatanga kuona kunge iye akuita mari, akuita kuti mukadzi anofanira kuchinjwa. Achikanganwa chinhu wani. Kuti azotanga kuita mari iyoyo ndiye yese mukadzi wanga ainaye. Saka mukadzi iye why not upgrade ye kuti asvike pamari dzacho dzamunenge maanadzo. You understand what I'm trying to say? But also what you are asking is really zvinoitika kazhinji bati vanhu tupezviroone varume isu takubuda tichienda kunotsvaka wamwe wakunzo kuti chida eso. One inyaya ndanjikudzai kuti vanhu how do they disagree mumba. Umwe murume anopedzisira ati kana abuda akaenda akasangana nawo mwakadzi vasangana nawo. Vakadzi vari kunzoko Sis Melly ndoda kutaura chinhu wani. Vanobata varume nenzira yakanaka because kuti vaitewo vakadzi vemumba. So are you here to justify it? Vakadzi mumba because marriage is all about compromising, right? Marriage is all about compromising. So imimi alright kana iwe uchindibata mumba zvisina kunaka uchinditreat uchidii ndofunga kubuda here kunzo kundosangana neno nditiwo queen I love you achindipara pasemakumbo ndoenda. Are you saying that? Because marriage is all and you cannot always agree mu marriage. There has to be a point whereby mucho disagree. So when you go out there and wosangana na 2 minutes, don't you think kuti mukadzi wakona yanogona kubudawo panze akanosanganawo na Martina nomubatawo zvakanaka 2 minutes? I'm totally agreeing with you, Partner Sis Melly. The only thing that I was trying to put across is ndezvekuti ndozvinhu zviri pareality, but chinoitika manje panyaya yekuti muti mimi mukadzi anobuda Martin Odeso. Kubva kare Sis Melly, whether we like it or not, chichiti marights or no marights. Kubva kare Sis Melly munoziva kuti kana varume vaipedzisira kuti vakadzi vaviri kana vatatu. Asi ukatarisa pavakadzi vatatu vairoorwa nemadhara akudhara, umwe noumwe ane chaairoorerwa ipapo mukatarisa kazhinji. Umwe noumwe aive ne-strong point yake yaanayo, umwe oita strong point, umwe oita so all these strong points apedzisira aite a complete person zvaano of which ezvine zvirwere nechikudhindi hedu advocate kuti vanhu vaima polygamous marriages. But what I'm trying to say here ndezvokuti ukaona mukadzi akuti kana maita disagree iyo kunosangana namachaso ndosaka muchiona divorce rate iri kuitika patiri maZimbabweans iri very high. You understand? Ndofunga mukatarisa kubva muna January pamasocial media pari kupurukira zvimwe zvinhu zviri kufumurika chaizvo nenyaya dzenyaya yamasocial media because masocial media akauya kuipa Sis Melly akanaka asi akaipa because kushandiswa kwaakuita mazuva ano ndo kushandiswa kwekuti hanzi tasangana pagroup vanhu vasangana pagroup vonosangana kupi vachidii which is very dangerous in society yatiri kurarama. So apa I was just trying to say vanhu ngavati vadzidze kuzvicherisha and vadzidze kukomplimentana vadzidze kuvaka kubva kana musina chinhu mukavaka mukaenda panext. Pane chimwe chisaying chinonzi izvo if you stick with one woman that woman will make you great, but also there are also those women that if you stick with you will remain wronged. Understand zvandikutaura noti kuzvinzwisisa but isusu titanzwa pana pamuchiya muchitaura kunge muri kuvhaira nechihure kola kuti hanzi kana wabuda kunze ukanobatwa zvakanaka and then I'm like kola are you married? Yes, muchivhaira nepanapa mukadzi nyaya chikunzwai muchiti mukabuda kunze mukaenda kunobatwa zvakanaka nehure hure iroro iri
ritarisauka huri rakasiwawo nevamwe varume vari hopo kana richigona kubata varume zvakanaka as you claim kuti rinokubatai richikusai baby feeder muchifidhiwa serevhita muchidya kuzimbabwe ikoko rakasigwei nevamwe varume avo kana richigona kubata imi zvakanaka rakasigwei nevamwe varume zvokutozvina kubata imimi zvakanaka saka each and every time pamutoda squabble nemukadzi wenyu mumba muchamhanya kunze mobuda moenda kunotsvaka mukadzi kuti akubatai zvakanaka zve2 minutes. Why not sit down and focus? That's running away. According to me, that's running away from a problem. Why not kusangana nemukadzi wenyu mutaurana dambudziko rimba venyu riri kunetsa ine musatize dambudziko handiti mori garira pasi mori soba dambudziko ropera dai kuti kwanzi ndabuda panze nenobatwawo ko mukadzi akabudawo kanobatwawo zvakanaka pasi makumba pane umwe munhu munoti kuri okay zisibeli ndiri kunzwai but sanikuti tikupesana pekuti muri kufungwa ndiri kuindividualize this. I'm not individualizing, I'm generalizing through analysis yandinoita. And I would say I'm a man in his mid-40s, so I have seen a lot along the way. But also what I'm trying to say is Sis Melly, ndezvekuti kune vakadzi vekuti uchigara naye pamba tazoona tine shamwari tine hama zvinoitika uchigara naye pamba kune mukadzi anonzi habviri chero kumusha kwevanhu anoti akasvika vanhu vese vanonongedza kuti ningi auya ndichakupa a very good simple and example yandakaseka zvangu nezuro pane mukoma anonzi comic pastor vanonzi ngomacho prosper nezuro akaita kaskiti kekuti hanzi pacovid dati chikokumbiro zvedu kuti isusu vakarorana achihera timbopoto zvedu chimbobudo chimbonorohwa hedu nemhepo todzoka hatisi kuenda unotsvaka chirwere aiwa toda kumbonorohwa nemhepo. There are people like that and we must appreciate. Kune vamwe vanhu vekuti ari mukadzi chero akaita sei hachinji ndo unhu hwake ihwohwo anoandamaina haarespect and paasvika ndiye anofiliwa. So those type of women Sis Melly unofanira kuona kuti murume anopedzisira ashungurudzika obuda paanenge abuda. Some people vanobuda kudai kuti aive vachiti is just relieving his stress ari kudai but anopedzisira aita hooked up into you understand. But all I'm just trying to say is ndezvekuti vaya varume unoti kana uri mumba ukaona mukadzi achinetsa zvakaita sezvozvo wopedzisira wabuda and wopedzisira wabuda zveshe is very wrong. Isusu varume it's very wrong to do that. Echitoze mufanira kugara pasi muchita pedza kutaura but problem iripo Sis Melly ngekuti kune vamwe vakadzi vasingagarike navo pasi muchitaurirana because ndo vanoziva zvese. So are you saying this problem is only kuvakadzi nekuvarume hakuna varume vakadaro vekuti you cannot sit down pasi navo uchitaura navo? Kune varume kuti you can't talk navo anything pasi havatauriki navo because they are quick to defend because ndini baba ndini musoro wemba? No variko varume vakada Sis Melly. I think madiscussion amumbotaura angahamba muchitaurira kuti varume hinda muchiti ndorova ndini baba vemba tiriko vanenge vane hunhu kudaro which is also very bad. Zvimwe zvinhu Sis Melly zvatinofanira kutaza ndezvokudai so zvinoitika musociety our upbringing as well inodefine how we go kumberi uko because upbringing yako munhu pana vamwe vanhu vanokura vaine anger Sis Melly. So ukakura uine anger it's going to be very difficult to get into a relationship yekuti haugari wakatsamba because pane zvinhu zvakawanda zvinoitisa kuti vanhu vatsamwe pakurarama kwatinoita. That's why muchizopesera mahevo semaprofessional counselors aya amunombopota muchirefer vanhu kwavari because munhu iye anenge ane zvinhu zvakamudutira mukati make but hakwakuzviburisa. Unfortunately murume mukadzi anozviburitsira mukadzi wake kana kuti kumurume wake which is very dangerous. No tikupadzwisisa ipapo tikuzwisisa. We do get you, but then on the other end as well, we. Sis Melly. Okay, no, hapana kushata. All right. Hanzi kune vamwe vakadzi vasingaite mudzimba womumwe vekuti avatangike. So I was asking kuti vakadzi ava zviri kuvakadzi chete here vasingatangiki ko varume vasingatangiki mudzimba varimo here? Vakadzi vangani vataona so far guys vanoshungurudzika asingadozivi nekuti murume ari kupi asina kana chaita kana anything. Murume achingoti because awana chimarwei chaakufamba nachachinda nachachidii anobva asiya mukadzi wake mumba. Mukadzi asina kana chakanganisa mumba just because baba ava vataura hanzizvo tinenge tabuda kunze tononakidzwa tonobatwa zvakanaka. Wacho wari kubata zvakanaka uyu asi asina wake kana chigona kubata vevamwe zvakanaka straight wake wekuti aitsobata zvakanaka agare naye nekusingaperi. That's where my question is.
because iwo ndiwazobvuma kuti wabeiti yekuti tinokubata zvakanaka iwowe ko vamwe vakakusiya kumashure kuvose akafunga wabati zvakanaka iwo ndiwa kuti experiment ndiwabvuma kuti experiment saka ndopane chida kunyatsonzwisisa zvangu ipapo. Unfortunately time yavo vati yapera vakati taida kuti tinyatsokubvunza because nyaya iyi iri kwese. I think zvinongoitika kuvakadzi is the same thing zvinoitika kuvarume. Handiti guys, munhu unofona pafoni. I can't add you, just call number munadzo anditika and then todi tinyatsonzwisisa because tine chida kuti tinyatsonzwisisa kuti zvinofamba sei andichimaona because it's just like saying kuti vakadzi vataura danzi pane skit rakaitwa rekuti comic pastor vakati vanachera tokumbirawo kuvarume vakaroora nachera tokumbirawo buda. It doesn't necessarily mean to say kuti vanachera vese ndozvavari. Doesn't necessarily mean that, right? It doesn't necessarily mean that kuti vanachera vese ndozvavari. Variko vanachera vamwe vakadaro then kuita vamwe vanachera vakanyarara. Kola hello. Kola hello. Phone yava imene utiri kuita sei vari kufona, right? Hello. I don't know what is happening in phone yava. Right. Yes, problem is varume havadi kuti zvinhu zvavo zvitaurwe. Varume they don't want zvinhu zvavo kuti zvitaurwe. Havade kuti zvinhu zvavo zvitaurwe varume. Havade. Vanoda kuti vanoona mamistakes evakadzi. They cannot even want to listen to their own problems. Ivo havade kuti maproblems avo ivo anzwisiswe kuti ataurwe. Ngatipe vamwe mukana guys, kana wambofona imbopa vamwe mukana vambofonawo. Handitika kana wambofona imbopa vamwe mukana vambofonawo tinzwe kuti vanoti chii. Pana kola wambofona kana anzi chinonzi murume chii. Murume anofanira kuprovide kumukadzi wake everything. Handi but kana ukaita murume kungobhonga mbane kubhesa nekuchaisa mufaro mumba every day munoziva kuti then panenge patori neproblem ipapo. Antimaona right. Ligaitinzwa. Kola hello. Hello. Hi, Sis Melly. Hello, kola murisei. Right, Melissa. Mushe kanjani? I'm okay. I've been trying to call Samaskatika. Mapinda chitaura yenyu point yenyu tinzwe. Alright, inini point yangu ndeyekuti pamarriage, I don't know, pamarriage chinhu chakakosha communication, sex nekuremekedzana. I think pamarriage izvozvo zvinhu 3 izvozvo mukakwanisa. And then the other thing, panyaya dzekuroorwa apa, it contributes as well. Because munhu asina kana chaakakubvisira kukuremekedza kwacho kunounitsa. Men take advantage. These days men want to use women. That's why you see most men are targeting vakadzi vane zvinhu zvavo, women who are working. Ivo vasingatoshandi, utoona mukadzi achini kochengeta murume just because of desperation. Saka vakadzi wotodzidzisa izvozvo, wototsvaga murume wako even kana murume wako asina something work hard aende kunokubvisirawo. Even pakushandawo mushande mese, if you are a business person, you teach your husband how to do that business, you work together. Because varume vakutoshandisa vakadzi, they are using us as men. Okay, so how about Kola, let me ask you a question. How about varume vanoti I don't want vakadzi vedu mukadzi wangu kuti ashande, but in the process mukadzi hatozive kana payslip yemurume, hamupe kana cent, hamupe kana chini, but adoti mukadzi ashande, hamupe kana mari yekutenga chingwa, mukadzi ari kukwangwaya, hamupe kana but hadoti mukadzi aite something noupenyu hwake. What do you have to say about it? To get married, my husband angasingatodondishandi. Okay. The reason being, I thought, yeah, zviri navakadzi mabasa uko vanohura chichi. My first days ndichangoroorwa, aitoramba siti handitode kuti uite kushanda. But as time goes on, just because he's a business person, I got myself involved in those businesses. Ndichimuradza kuti ndine shungu,
akaita zvinhu zvakewo ndosara mumba ndosara ndichidraftawo zvimwe ndichimuratidzwa kanza ndi munhu kana akaneta sesimeni kanouya chitaura business razodai but as we speak right now taakutoshanda tese but aitondirambidza kushanda kwacho. Saka you saying kuti vakadzi vanga kuita naro? Some of these things it's your effort as well. Okay. No, I think vakadzi vandoti mutoisa effort ekuti no, I want to do this. Ungaredzawo murume wako kuti I can do this. Because sometimes zveshava vakadzi taura chokwadi they've gone wild. Ezviki have seen pambengenzengiri vachihura and stuff. Vakadzi they've gone wild kuti munhu akakudzvanyirira paunowana chancewo wakutanga kuita zvinhu zvako zvinoda kumushotesa and that on its own doesn't solve my problems ako ekumba. It will make the situation worse. And varume handilunge panodzvanyirira munhu anotokudza inini one point in time akatondiudza kuti izvo aisa musoro ndizvifarire ndotofarira short hair. And zveshuwa ndikatogera ndikatoisa short hair. It's not like kuti I'm stupid ndodzvanyirirwa nemurume. But sometimes you have to dance according to his tune. Kuti awane zvaanoda. At the end of the day unomukonvinza izvozvo haachandiudzire atone trust. Because sometimes lack of trust in marriage it will never last. It doesn't last. And ukamboshuta kafirimu chete munhu haakutrust. And some of those men are so bitter because of their previous marriages that didn't work. Amen. Saka they'll think zvakaitirwa nemurume wekumashure uku. Mukadzi wekumashure ndo zvaachaita. Saka iwewe uripo pakutanga wamuprova wrong. Wozotanga kurarama your own life as well. Atone trust kwauri. That's the problem with these men. So ofira mhosva yeumwe munhu anenge akaenda kudhara ende unongo chingonzi chero kana kuri kuti lese wabuda waenda kana kutakshop wabudirei uchienda kutakshop ikoko kana ukataura aubvugidza kana kutaura nevanhu mazano vanhu pamasocial media ipapa patine chekutaura natendezi atsava vanhu vechirume ava vana BMK vana editen hanzi wataurira china pane zviri kuitika mbokutodanana izvo hapana because of his previous experience yakaita iwo you have to pay the price even usina chinhu chaunenge waita. That's very true. Ndozvavanotoita varume ivavo Sis Melly. Saka zviripo kana zvoti sorry my shona is not fluent, I'm Develeka. Ndiri kuti to cut the long story short, inini I think tongo pa marriage ukangoita communication obvious Bible rinotaura submission. Oita submissive murume wako uchiita zvaanodawo neiye achapedzisira akukuremekedzawo achiita zvaunoda. And communication, if it doesn't like this mudzi I don't like this than kuti murume wako akahura newe wakutohura. True. And these days I've realized kuti vakadzi they've gone wild, we have gone wild. Inyaya dzeabuse idzodzo dzinototributa sometimes but kutaura nemunhu wako tomudza izvi handizvifarirawo izvi. And the other thing, this thing of slaying ikutoparadza marriages. Because kune vamwe vanhu izvozvo vakutoraramira kuita zvokuslaya. Zvinoda kuonekwa. At the end of the day, you draw attention yevarume vasinei nelife yako who are there to destroy you and your marriage. And they are done. They move on to another slay. Voita izvozvo vopedza. They are there. Vari pamishini yekuita izvozvo varume. Okay. Iwe murume wako munenge matorambana. Okay, there's a caller pana patenda ya Richard Dan's submission is to a king who treats me like a queen. What do you have to say about that? Okay, in that case, manje, kuti munhu akutreat like a queen. First, Sis Melly, pa marriages, people get married with ma wrong reasons. One, vanhu vanoda kuda munhu because of money. Vachida lavish life yokuti munhu anonditreat like a queen, munhu anondiitira this and that. And then when you get into that marriage, unoona zvinhu zviri different from the character that you portrayed when you were still girlfriend and boyfriend.
Saka iwewe uchada kuti wapinda mumarriage muya wakumisa pressure manje because zvinhu zvawaida zviya zvauri kunze ka wamukati hazvisisipo. Saka iwewe wakumisa pressure at the end of the day munhu iye haatokutreat right. Achakuti unoda zvinhu unoda zvakadai unoda zvakadai. And the other thing pakutreatwa like a queen ka iwewe mukadzisawo effort kumurume wako. Yes, all effort. No, that my characters are Sis Melly. My character and your own are different. So it's two characters that meet that are so different. But kuna wame marume mashurugo. But kuna wame marume mashurugo. Kuti even if you try and put so much effort into that relationship or that marriage. Kuti I need this to be treated like this. Mushurugu mwenye achina nguva nazvo because ari kupedza nguva yake ichinji ari kuseri kwanenge achizvitawo mumwe munhu achazvitiri iwewe. Saka kwauri asina basa zvoti even when you talk of bedroom wise inenge yango yekuti I'm just doing it for the sake of doing it kuti mukadzi wangu but pfungwa dzake will be locked down kune hameno zvanenge achiita kunze uko. You know kuti kune varume vakadaro vashurugu chaiwo. Yes, that means you married the wrong man for the wrong reasons. Because but people change. You know that people they do change. Do you know which people change? They change. People they change. While Pina promise heaven and earth, the moment you are in that marriage, because the moment he changes to be a lion. So good I don't care. I don't care can any new foot. But in Diakatanga push it to that. So until when Makazachiko submissive. Amunari yakatanga and what is still haone kuti ndiye akatanga ndiye munhu akakupusha haone kuti ndiye munhu akazvicontribute ndiye munhu akazvikonzeresa. You cannot even utter the word sorry kuti azviite. Unosvika rini uchingodaro iye munhu achingoona kuti ukukunze all those glitters are gold kwaari even if they are not gold. Sis Melly, the reason why I called is because I've been in that situation and I overcome it. How? And then when I got married, my husband of his previous marriage and did it. Mukadzi wake previous akamuhurira ovamubata ovaatomudzinga and did. So I think when I got married, my husband didn't want me to work. My husband wanted me to have I deleted my Facebook account because my likes could be picture. Like beautiful I deleted it. But I overcome it. Now I'm happy. How did I overcome that situation? In me personally, and it's calm. When it comes to bedroom, I was doing everything, I never changed. Not that one day I treated you so bad because I had returned from my previous marriage that I don't know. I thank God because I will not see and I will not see. If I had to write a book, sometimes it's not my pregnancy. But ndakangoshingirira it's not like kuti angasingandirove mari yaitondipa zvinhu zvese zvaitodiwa groceries and everything ndaitopiwa ndichiita zvese but ndikakudza izvezvi pamabusinesses ndingatopa fa ndatobvunza inini ko apa zvazoita sei. I think it takes time. Dai ndiri munhu sina patience ka dai ndakasiya kana dai ndakamuhurira. So you basically what you are saying it is ladies should have patience in marriages avo voshingirira. Who understand the munhu wake and to pray about it. Just pray. Because sometimes it's my evil spirit is merely and it's okay, so for instance, all right. For instance, as you said, my evil spirits. If you see how can you show this man there is an evil spirit that is operating within him? How can you show him? He is always correct, is always right. How can you show him? No, Sis
Melika, in him personally, quantity Rakandishandira, I didn't fume at him. I didn't shout at him even a single day. I would sit down, this, and that. And sometimes I think in your age difference sometimes. Because maybe in this case, my Jesus would have 3 years. But I give him his respect. Then in don't go tell and I don't know that issue. And this is let's do this together. And my first days, guys, is Melly and when you put a rumongo no. Be a data so quick here door, not in Girovi. I should do that in the light life, the night life. I don't put a mumbana at 10. I should talk a maxine. But it's so she. Van wakutoti iwe munhu wakamugona sei ndotokiya dhoo ndokiya gedhi ndopopoterwa ndomuvharira nanhasi akutoona mumba haachabude. So I think sometimes you have to put effort in your relationship if you want it to work. Okay. No, we hear you, and I think most ladies are listening, even though I'm your great perspective, but it doesn't work for everyone. Might not work to somebody else. Patience for a shurugu is a no. Yeah, that's very true. That's why first wife because sometimes people get married for wrong reasons. Because sometimes momunuka anengabvisa mukadzi ake achifunga kuti iye achabagara achichiva zvinhu zvaasati atopinda mumazviri. Because if you're a girlfriend and a wife, it's two different things. Everyone knows that. Pamunenge muchidana muri boyfriend and girlfriend ka munoitirana zvinhu zvakawanda. Zvinenge zvokuti kana uchienda kumba kwenyu so unotosmaila kuti mukomana uyu kana watomumba ka you see a different person. Saka vanhu ngatidzidzei kuti zviri nanotangira relationship foundation uchidzidza munhu wako usachive zvinhu zvemumwe munhu because you don't know how that woman is living in your house. Not all that glitters is gold. Saka vanhu ngatidzidzei usabvise mumwe mukadzi mumba make uchifunga kuti iwe uchapagara. 1, 2 abuse iripo. I don't wanna lie, people die chogara chizviona nyaya dzacho idzodzo kana uchiona zvisingakuitire. If a man achikurova asingakuchengete siyana nazvo. Then vakadziwo tisachengete varume because unodrowa the wrong man in your life. I think we have seen it, my issues acho they've been circulating on Facebook. Yeah. Because people, if they get married for the wrong reasons, that marriage won't last. Oti hanzi ndochengeta mukomana wangu hei akazoita marazo. That's a big no. Very few. I think 1% chai. Varume, they are there to use you and vanotokushandisa, especially madiaspora. Munhu anenge achida pekusvikira, anenge achida pekugara pasi ngatobhadhara rent achitochengetwa, achitoacta, papa it's just an act. Love you. Munhu anenge atone mudiwa wake akatodzidza akatomustada, ari kutomuziva kuti uyu akadai. Ndichazomurora. Kana apedza newe anokusiya, wena unorora wake uyawo. Aripo, yes, my marriages, mama anoshanda in that setup, but very few. Okay. And the other thing, women, let's not desperation. If kana une mwana wako, no matter how people insult you, it doesn't change who you are. It doesn't change. Work for your children. Ticherokashaya murume auto Sis Melly. And your children vachakuremekedzawo than kuti nhasi vaona John mangwana Peter mangwana Ani uchida kutry my relationships kuti work out. No, be proud of yourself, my single mothers.
Be proud of yourselves. Kuti anzizvoniwa kutoda kuti because vanhu vachati handina murume zvazvodini. No, just work for yourself. The right thing will come at the right time. Usa sponsor varume just because kuda kuti handine murume. No. Okay. That's all that I can say. No, thank you very much for your good advice and contribution, Kola. Thank you very much. All right, Sis Melly. Bless you. All right. Do we have any other caller? If we can take 2 more callers and then we drop. Hands number yekufona ndeipi number yekufona ndakaisa apa number yaindepi amene kwayazoina number ndakapinda but iri pamusoro pick up chair. If you can have just 2 more callers, tagarisa apa ndadisturbiwa nevaya mashurugu anonzi leno ndudzi nevasikana vake vati disturb. Right. Do we have somebody else with a contribution? Afone tinzwe kuti zvinofamba sei. Or if you no longer have any contribution, kutaura kuti relationship, how can we try our best to keep our marriages or our relationships all right? We have another caller coming in here. Caller, hello. Hello, hi. Hi, how are you, caller? I'm good. How are you? I'm good. Yes. Yes. Right. Mukufunza kuti toita sei kuti ma marriages edu alastika. Okay. Think kuti like as a married couple, respect inodikanwa from both. Respect as unchaiwo sometimes wakadzi norasika. Echifungo kuti zvatiri kuita mafanis but not marriage. Like mukadzi iva hure bedroom mako hure kunze. Izvozvo vamwe ndo vatiri kurasika. Hatisi tiri kutraya kuda kupleasa chaunga instead of kupleasa varume vedu. Saka ipo takadaro tagona fana. Okay. Saka imi muri kutaura kuti murume anobatwa nebonde? Mati? Muri kutaura kuti murume anobatwa nebonde mumba umu? Hakusi kunyepa. Anotobatwa nabonde racho. Okay. Anotobatwa nabonde racho. Okay. All right. No, I want to kunzwa. Hanzi time aure varume venyu mudzimba umu. Right. Thank you very much caller. Regaitinzwe wamwe wokutamta kuti. Okay. Regaitore umwe caller tinzwe anotochi. Okay. All right. Thank you so much. Take care. Stay safe from this corona. Bye. Right. Hey, hanzi time magarinya mumba menyu mudzimba dzenyu. Muite magarinya moremi. Right. Do we have anybody else to call? If kana pasisina guys, let's end the show. Toendera mberi, we will meet again tomorrow. And it's about quarantine. I'm going to have phone yava ipinda. Inongoti connecting aite. Right. Guys, tazvinzwira nhasi. Thank you guys for all your contributions, guys. Maita basa nasi tanzwa nenzeve dzekunzwa anzwa pazongoti step wedu nenyaya yana Lenoni iya but anyway vane zvokunzwa vanzwa nditika kati tanzwa kuti anzitoizama sei kuanzi respect anditika tagarinya nemurume wako bedroom mashurugu echirume oteererai vakadzi venyu kana vachitaurawo vakauyawo nemaproblems taurai ende murume iwewe ndiwe musoro wemba, you are the provider of that house. Make sure kuti you provide mumba imomo. Mukadzi kana chizobatsirawo achabatsira but iwe you provide. Ende mukadzi find something else to do chekuti uno even sent per table and things like that. And we are not saying kuti if you do this
things kuzama anditi amene vari kufona vari yatinzwa kola Hello. yes Hello, Sis Melly, can you hear me? yes we can. How are you? I'm good, thanks. I just have one comment, Uncle. Yeah. My contribution is I just feel like men just need to stop cheating. All this, everything around what everybody's talking about is all surrounded by men being unfaithful. Okay. Yeah, so they go outside and they have like different perspectives from what they see inside the home, and then they expect from whatever it is that they see outside to happen as well here at home. So the wife at home is distraught and murume anochita is a thief. You are stealing joy from somebody else, from your wife. You're stealing joy from your wife. So if you steal joy from your wife, you're stealing joy from your children. You're stealing joy from this woman is so upset. She cannot function in the home. She's not able to function at work. She's not going to be able to function even with their own family members. So people who take joy away from you, they have to be locked away. Prison. And we throw away the keys. Basically, at this point in time, with how the world is changing, men should take a seat, have a break, and be put in prison until they learn their lessons and come out and say, but at the moment, with the way things are going, they need to go to prison. What about the women who are what about the women that are cheating also? But the women are retaliating from what the men are doing. So in other words, you are saying the women are now retaliating. Okay, so are you saying we are allowed to do this 50-50 thing? We are allowed to retaliate because my husband is cheating, so I must go back and cheat as well? Or what? No, what I'm saying is a thief needs to be locked away because you're taking somebody else's joy. What about those ladies who are cheating and and their husbands are not even cheating at all? There are ladies like that. There are women like that. You find the men at home, doing every household chores at home, sitting at home always. The wife is cheating. What do you have to say about that? But from the society, from what we're seeing now, what's happening now in society is because women are cheating because the men who are at home are not playing their manly duties. They're supposed to be men and they're supposed to provide. So women who are going, I'm not justifying women cheating, but then I'm just saying evidence that we're seeing is that women who are going out inside the house are not doing their manly duties. Okay. So we have to have, yeah, it's true. If we have to have like statistics, and then people have to, we have to find out why men cheat. First, that's the first one, and then why women cheat. So women usually cheat for security, which is wrong, and men cheat because they're just dogs. Men are just like animals. Animals have got multiple partners, and that's their DNA. But it's still wrong. If you want to do that, don't get married. Don't get married. So yeah, that's my contribution, Sis Melly. I'm not justifying women cheating or men cheating, but it's just wrong. So, but people who cheat need to be locked away. They're stealing other people's joys. Because people become miserable and you change your personality because this person has done so much wrong. Okay. So if basically what you are saying now, if somebody's taking the joy away from me, my husband, like he's a thief, he's going to steal, I go and steal again. So who's supposed to be locked now in that scenario? No. You don't steal. If your husband is taking the joy away from you, lock him away. Keep him away from you. Okay, all right. Because I think this should work for both sides, on both sides, keep him away from you. Not one-sided. Yes, I agree. So if
your joy, you keep him away from you. Women, if if a woman is taking away your joy, keep him away. So the ones that have been cheated on, maybe they could come together and cry together, like, Chachi, I don't know. So, but keep the cheaters away. All right. Bye, Sis Melly. Okay, thank you, Kola. Thank you very much. All right, guys. If somebody's taking the joy away from you, just lock that man away, walk away from that man. The hands they are retaliating by doing whatever, by cheating, because the men are the ones who are starting to cheat on their wives. These days are retaliating, right? Anyway, kufunga kwakeo anybody who takes this joy away from you deserves to be locked away. So yeah, guys, thank you very much, and I hope kuti varume vese vari pano nevakadzi vese vari pano, vakadzi vari pano, you are going to treat your husbands as kings, and your varume, you are going to treat your wives as queens. Let it be both ways, not one-sided. And also varume, listen when your wives are talking to you. Their problems, give them an ear, because some of these vakadzi, you are turning them into mashurugwi because you can't even address anything. You sit down past name and because you are turning them into that as well. Also, we are also turning this varume into mashurugu as well. And kuti anonofunga joy 2 minutes achitamsamara achidgwa kesh achita sei achiniswa baby feeder yoyi anzi tikubata zvakanaka for the why for what chichaukusiya mamba kuchisike kokoko hanzi ndobata zvakanaka for what chii chacho chaunotibata zvakanaka. What is kubata zvakanaka? Can you not create that joy inside your house? Can you not create that peace where until you call yourself the man of the house? Can you not create that peace in that loving and peace environment in Bamako? Unoda kunoita kumba kwomwe. Then it's both ways, right? It both ways. So yeah, guys, thank you very much for meeting up here. Tomorrow let's meet again at 3. Hands I'm from Churugwi, but very humble. No, I'm not saying kuti Churugwi. Tatima Churugwi. Ingoli just a word that ungoshandiswa kunzo animona. Right. Let's meet tomorrow and with the topic those who have been betrayed by friends. And those who have been betrayed by friends. Those who have been betrayed by friends. Tomorrow, let's meet up and discuss about this. If you've got an encounter and if you've got a story to share whereby you've been, betrayed by your own so-called friend, a friend that you trusted so much, somebody that you would share your secrets, your everything with, and later also could betray. Tomorrow you can just come to my inbox and then we talk about it before the show. Be my guest tomorrow, be our guest tomorrow. Let's hear your story. When you bring your story here, it might help somebody else, it might heal somebody else, it might help somebody else who is in the same situation like the one that you went through. We have so many people who have been betrayed by friends, best bombers, my best of friends. Wakamuwana shamwari yako ari mumachira nemurume wako, wakamuwana shamwari yako machikubaya baya netsono kunganga huko, andiona wakamuwana shamwari yako. Come, let's discuss that tomorrow. Do not bottle up those things inside of you, guys. Let's share about it. Come to my inbox, let's discuss it tomorrow. Please be our guest tomorrow. We are only guested. I know we've got a guest, she's got a story to share. It might heal somebody. So guys, love you all. Musakangana kugeza maoko enyu so many times, as many times as possible with soap. Coronavirus, COVID-19 is real, and whenever you're going out there, do not forget this social distancing, and also do not forget to put on your mask when you're going out there. Coronavirus is real and is there and it's killing people, guys. It's killing people. Please be safe. And if you were told to stay indoors, please stay indoors. Don't help to spread this COVID-19. Let us help, tese kuti tisaite chirwere chichiwanikwe tichipupuruka nemhepo tichiita kuti chipararire. Ngatigarei mudzimba. Let's talk tiripo panapa tichiseka tichinakirwa tiri pano until vari kudhilana zvazo that no, it's now safe for us to go back kumabasa, it's now safe for us to go back tichifamba. Please
don't forget kugeza maoko enyu as many times as possible nesipo handika. Don't forget kupfeka mamask enyu nemagloves if you are going out to buy groceries or whatever handika. So guys, let's meet again tomorrow at 3. God bless you and take care of yourselves. I love you all. Bless you.